nemapurisa mambo mutapuhe muro munhu uya wouya usukuda nekuda mari iyoyo ichatobviswa tiite zvinhu tiende mberi because tisu tiri kunetseka because maprofita acho nhasi akataura kuti ninhinga urai mangwana toti ninhinga urai ehe zvinhu ngazviuye zvipere apa pana mune zvake zvobuditswa toita topedza Muli bwino muli bwino abambo muli bwino muli bwino. Ine ndiri Gerent nchitodziritani muli bwino wachembere muli bwino. Ii kunachokiwa kuli Gerent. Ndabwera wabambo ndaipano. Ndadiva nchi yangu yakwidza manja kuti ndibwere. Ndaipano wabambo. Mambo Mutasa, ndabwera ndaipano. Si kana ndiri padziko lenyu ndiri pasi pano ndaipano. Ndoda kuita dzvipi? Gabu. Ndikuti ndikusumeni imwepo kuti ndaipano. Tobva makuto anu amuri kuda amanditanidzira ine pano ndizvo Chitsotso. Matiko sekuru. Ndabwera ndaipano ndadibva ndakwidzirwa manja kuti bwera so ndiri kuti ndabwera ndaipano. Ah, manditani Chinzwa sekuru. Pane zvatirogadzisaka. Because nyaya iyi iri kwazi muri 2 ana chiremba handiti. Saka pada kuya umwe chiremba wechi 3. Ndo mazwiro andazvita nyaya iyi. Saka tirogadzisa kuti tinoti umwe wechi 3 tinomuona here auye kuti dare riri rifambe mafambire andanzwa zviri kuitika mudare. Kuzi endai moti vana chiremba muri 3. Mese moti uyu haina zvake zvari kuona, uyu zvari kuona, uyu zvari kuona. Ndaipano zve. Eh, imi hapana paka. Tavachimirira umwe wacho. Ngabwe. Ehe. Aha. Eh, kwangu ndachoka ine ii kuli derentu si wambalanga kuda kuphika mawawe pang'ono ah, habvi dzuwa rapisa hatichakuphikirini idawanda tokuphikirani pang'ono ng'ono toti ii apo wasabwira wangu wobwera wanadyenyike kale mulitani papa Ah. Aha, aha, lero, aha. Tambo msombola wende. Aha. Aha. Ndimwe agora. Yabika. Ndaidi pano. Zvanetsa mukati manyumba ndiye tikuda kunzwa kuti munhu akhale ane zimene zake Sabhuku. Muli bwino sabhuku. So ndimbalanga chibalwe so ndikulangapo kuti muli bwino wamanyika anati muli wale. So ine nati muli bwino. Tiri gadi. Apo zvino madiphika nkhatu. Maphika mhamba chere. Peno imwe ndimwe dzvanhu akuru asabhuku. Ndabwera zvendai pano. Chakushupa chinyi? Asi mune mipanda mitatu mitatu mishanu mishanu. Ndadanidzwa ndabwera ndaipano. Zvandidayema chinyi chashupa. Ipapo tingatokumbira regai taure neshona mukatobvunzapo wanachangamire watiti imimi wamukotsanjera nawamadzimai mapingo neumwe uchauya apa imimi muchiparura yamuchaparura ivo wavo wari apa wachadini uyo mukorebwa wedu akabva kare tiriziva zvaakataura kubva kare tingatoda imimi neuyo munyuwani uchataurawo zvaachataura toona kuti vanhu vekwaJombe tiri papi. Saka manditanidzira kuda kuita matare ndiwo mukuda kushopera nkakata. Yanga yada kungoti ipedziswe mazira atakaita nemafambiro ataita asi takuona kuti yakudzokeswa. Pane zvamusina kupedza? Hatichaziba pane wakafamba. Chinyi chisina Ngaitipire kudhara kupinda. Mabatire akaitwa nhau yedu tiri kumusha uku takataurwa zvekuita, takataurwa zvekuita isusu pane vamwe vasiri kugutsikana about ndizvo. Vamwe vari kugutsikana kuti ndizvo. Saka ndo panhu pari pari kunetsa. Saka tazouya kwachangamire kuno kuchangamira vachiti chibudai panze muve vanhu vatatu vanokubatsirai voverify. Zvakanaka sabwira, ini ndiri pano ndamirira imwe, asi nezvinada ine ini handiiti zvakuita so, handidi ndinada zvinhu zviri pronto. Ndizvo. So ini ndiri mubarwe neyomanyika, vamanyika ndo anoita diko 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 diko, ini handidi zvinoita a a manditanidza bwera ha ndabwera ndai pano ndidakhala muda zvipi n'angazo zida kubwera dziri pano hazipo, kana dziripo ngawabwere ndiri pano wani inganolanga kana nchiita basa, kana nchiita basa ine notaura kuti kana muchibudirwa uyani, kana uchishopera uya, ndinohwanda here ini? Chinenge chiripo ka isi taroda kuparurirwa uyu anenge aramba ochiti ndiri kuda zvepanyowani, Imi moita chigo chenyu kuti pane zvinoitwa kuti tione kuti uyu ndiyo ndizvo here kana kuti handizvopi. Kuti mamapingo urudaidzira kuti wakapisa zvinhu, wakapisa nani? Papa na Domingo uri Ndabva ndamuka. Inini hangu handiiti zvemashayi, ndinoita zvechiprofita. Handina hangu dhuku nhasi nenyaya yeurwere hwandinawo. Ndingatochungamidza vari mumatare awo. Kwaziwai, handizivi kuti ndisoko here, ndishumba here, kwaiwai ibhururu. Ine pano ndiri mubarye. Hunde rangu dzina Nyamariodzo. Good. So nchichoka Musambiki. Samarodzo. Ziko ra kota pano mupakisi. Kwamberi mberi zvoko handichakuzivi kugone kukurondedzera. Gorongozi. Ehe, agorongoza uko kunozikanwa uko. Vamurapi, tine nyaya iri kunetsai kwaJombe apa yamadaidzirwa ini mimi neni kuti tinge tiri pamwe newetatu asati asvika, asi shungu yangu ndaida kuti nyaya iyi dai yatanga wetatu uyo aripi aripo, kuti nyaya yedu ifambire chi ifambire mberi. 1 2 ndoda kupindura ari kutaura wekwaJombe, mozotsinhira chiremba. Ngadzokorora dzokorora wataura nyaya yako yandipindure toni dzokorora itiswa. Ndabva makutu enyu mwepo. Ndinombozwa ari kubvunza. Izvozvi. Bvunza itiswe madzokorora itiswe. Tisu tatakamirira pakataurwa, handiti, kuti zvoda kuzikana kumakuwa kuti zvakaiswa nani. Aiwa, handizvo mabvunza mune muromo wamataura apo. Ndobva pane chinangwa ka tibva tazoona musi wakaenda koungana vanhu kumakuwa kwakuna naDomingo. Nani? Handiti mapanga ari uko akabviswa, vanhu vese Domingo? wakafuradhiswa kuti hapana munhu uchatarisa mumashure, imimi mukasarana naDomingo. Babangu. Titaurirewo kuti makaisepi zviro. Domingo wacho aripi? Hapo basi, last time anga ari pana. Good, Domingo wacho aripi? Last time anga ari Alright, pana. alright. O sabhuku Jombe aripo here? Kana masvikiro achiona achapinda masvikiro Sabhuku kana Jombe. achi sabhuku anga asipoba musi wacho. Kani shimeri. Kana akadaro ndautaure kuna mambo wacho kuti vatodai mapanga ezoonekwa sabhuku akanga Ah, akamira. mirai. Saka nyaya yatagarira panapa Hapana kutogara. inyaya, haisi nyaya yekwaJombe ka, inyaya yangu nemi. Ndizvo ka? Aiwa, Saka chiremba ngaaprofite. Imimi muri kunyanya kuenda pamberi kuti kwazi isusu vhara. Baba, endai mobvunze wekwaMutsamba, sabhuku Mutsamba, nepovho yekwaJombe yakanga iripo. Zvinhu taunganidza zvapiswa, takati hakuna uchacheuka kumashure, munhu wese ngatiende mberi. Munhu akatungamira ndini mazwa, wanhu wakatanga kuteera, moto ukasara uchibaka kumakuwa. Kunyepa vanhu vari panapa ma Kana makasara mumashure ndo petiri kupesana nemi kuti makasara mumashure, vanhu vese Vakasara mushure vakaenda papindini. mberi. Ndakatanga kuenda mberi, wakatanga kuenda mberi, handiti ndini? Chiremba uripo. Hatiite mweya wacho. Saka samukotsanjera, mubarwi weshamwari, samukotsanjera, vanhu ava vasida kubatsirwa vane magiraji, ngawatange wapedza magiraji wozobatsirika. Ndakokumbira because kwasi Ngawatange wapedza magiraji wanhu ava wozobatsirika. Iyo baba Gau, mirai baba Gau, wanga waripo kumakuwa. Baba Gau, iyo zvatakaunganidza zvinhu wana Domingo nemadzisabhuku nemadzishe, povho yanga iripo. Kunyepa? Tasiya taunganidza zvinhu tazvipisa. Handisi inene ndakati ngatichibudei, hakuna anocheka kumashure? Handisi ndakatungana pamberere? Takabuda katese. Wangosipa anobuda tesere, ndandakatotungamidza nani newe iwewe, handi ndanga ndakatungamidza naye ba. Uyu uri mutauro kuti kwazi zvinhu hazvina kupiswa ba, purazi nemapingo makasara naDomingo. Uyu kwanza zvinowapiswa bazvino ndiye mapingo makasara na Domingo imini. Saka banga saka musika kuti ini ndakasara na Domingo ndi ndakatora zvinhu. Mapingo sorry. Nyaya yenyu handichaimiri. Nyaya yapera mai mapingo sorry. Eh, pamusoro pamusoro ini hangu. Muti munonyepa mutauri chokwadi. Pamusoro tiwirirane. Eh, wakomana. Ndimirirana munonyepa singatauri chokwadi. Zvese ngatifambe patsitsi parudo right. Inini ndabva uko. Sekutaura kwaitwa inini. Kwanzi endai panze moti mapingo apa mukotsanjera apa motora kana uruzi chihera apinde pakati right ndoda kuti isu toda nhau yedu Samukotsanjera vanhu vepajombe vanonyepa vanoramba zvamunenge mavaprofita vanorambawo mirai nditaure maini Vanoramba. saka zvadaro vanhu vekwajombe vanhu vekwajombe izvezvi vanhu vakoma towirirana koma Wanga uri pona vanhu vekwajombe vari panapa Iwe wega ndiwe usina kuona towirirana panapa tokuti Ndiwe ndiwe mukotsanjera namai mapingo Ndinopinda newe mudare. ngawambe ndawamire kusaidi tokuti isu tikawirirana panapa tomboenda kuona chihera tiri 3 tozoona ndonyau yedu tabuda nayo handichatobudi pamudare renyu bhozi muri kunyepa muri kundinyepera imimi muri kutaura kuti kwazi moto handina kupisa muri kuti moto handina kupisa zvinhu zvenyu ndakazvitaura asi uyo anga Ndautokumbira mai aripo ndakabuda Pamusoroi. Pamusoroi wanasahwira. Pamusoroi wanasahwira. Handina kufanana nemi. Hamuna kundidaidzira koda kuita mafanizi. Handisi werudzi rwenyu. Handisi wedzinza renyu. Handizvo. Imimi mati ndidaidzwe ndibwere. Ndizvo. Izvozvizvi makuti ibva titore n'anga iuye mataura kuti mambo ati apa inini iwewe apa inini apa ndakunzi iwewe chi iwewe chibva inini ndibva mukuda kutiita midhori yenyu mukuda kutiita manjenda Arikuita zvikatuna wasamukosenjera asi nyaya dzavanodziziva chizwai wajombe iwe wajombe kwazi Pamusoro. ranai pazidiwa iwe sawira iwe gara pasi daidzai mupurisa wamambo auye apa pano ndadaidzwa nemupurisa wamambo ndasuma mambo kuti ndabwera handitongwi nemiba imimi maakundigumbulisa manje ndatotaurira kwajombe kuti handitongowo futi ndemi kuti handina rudzi nemi musandishandise musina rudzi nemi muchindishandisira mahara muchitora marabishi Mbuya Mapingo, pamusoro iyi. Pamusoro iyi Mbuya Mapingo, pamusoro iyi Sekuru Mukotsanjera. Mhuri yekwaJombe. Inonzi Nyamariudzi. Pamusoro iyi tsoka. Zvakanaka. Ndiri kubva pana Mbuya Chihera. Ndiri kuda kuti kuhomeze panyaya yekuzi changamire wanga wati wabatsire chi mhuri yekwaJombe iyi wari wachi vari watatu. Chihera wati a ndinenge ndakuzonge ndakopinda mukati machi nematare akatangwa kare asi kana makwanisa mhuri yekwajombe ndirika munokwanisa kumbouya Eh, tototaura. ndobata pamwe nemi muri mega handirika then kana ichizongobatanidzwa Yozobatanidzwa. dare nekuti inini ndino masanshandire andinoda kudini Ndinoita. ndinomboita ndiri ndega ndipo Pamusoro ndaona iyi. badzi ipapa kuti Mupurisa wamambo ndiri kutsanangura kana tiri kutoshanda so hatisubvirana ndoda mambo apa imimi muchindidaidza mati tanzi mambo iwewe tsoka huya apa handizvo iwewe apa ndizvo makuda kutora ava nguva yese mamakadii kufamba mega manga makarambidzwa here hazvishupi chiremba wacho ari pano here mukumbire kuti tinouya ipapo tinoenda ipapo Rekedzai Ina, hapana ndidzoke. pandisari rekedzai ndidzoke ipapo Hapana pandisizosara zvinhu zvamakapisa muchiona Zvizvo yanga iitike. tikabuda tese Chio chaicho. hatinabuda tese saka pandakasanda domingo iye kana muri panapa imi muri kutongwa nedare ndimi muri kuenda kunana chiremba here kuti mapurisa mambo ndo anokufambirai izvo muri kufamba ndimi Musatiitise bai. Wakanga varipo wakanga varipo pandakasana domingo nepapinda Nai, iwe sawira sawira anofanira kunge ari kuenda kuna chiremba ndiwo ndiwana ndiwo mapurisa mambo mapurisa mambo ko iwe ari kutsvaga iwe chiremba awaendiyo mapurisa mambo Musabve nesu kuda kutiona fanike tine zera profita nemi. uyo amira Ini ndiri mwana wemba. Angaenda ndi mukoma. Angaenda ndi mukoma saka ndateerai. Mukoma ndiye angaenda. muri kuramba neurombwa hwenyu asi makaromba Eh, besi taurai. kuramba makaromba Kana uripo munotibatsira vanhu. muri kuramba nazvo asi makaromba makaromba vanhu vemajombe muri kuramba henyu neurombwa hwenyu chishungurudza vanhu zvisina basa Mukubatsirika sei muri kuita nharo? Handei uyo anoramba bandei. musatisangaise musoro ba samukotsanjera ana mushaina ana mushairi muchitisangaisa kudai zvinhu zvakaitwa pachena muripo masikati akatika nyika zuva Domingo wacho ndiri kumuda amira apa atora timbe mapingo makasara nenimi akatora zvinhu. Ndotomuda Domingo inyo mudare. Watonditi kwanzi mudare mangu hauchabvida. Inini ndikatozorora ndozoenda zorani. Iwe nombokura be. Ndati Domingo ndiri kumuda mudare newe. Ataure matsananguriro aakakuita iwewe kuti ndakatora zviro zvenyu pamwe ndine pandakazvipa. Saka Domingo Itani ndinobatsira hangu wamwe awo ari kutondida. Mukundida kaona sawira. Akomana ngatiite zvinhu zvipere izvi. Isusu tiri kuziva tsoro yasamukotsanjera wakasiya padzura zvese. Ine samukotsanjera ka ndandisipoba ini. Ndoparunetsa kamurubva mazvizviramba sei. Aiwa yesamukotsanjera baba baba yesamukotsanjera ndandisipoba. Ndo pane nhau kwese kumabvako mambozwa tiri kupinda kusiye zvakadaro. Aiwa saka nyaya ndiri kuona baba ini ndinofanira kubuda munyaya. Hamubudi vamunoteerera. Mambo Tasa. Idzi dzatiri kuitwa pano idzi. Uyai muone zvatiri Idzi here dzatiri kuitwa pano. Endani motaurire baba. Inini handidi idzi. Pamusoro chimbotodare wani. Ndabvibwera iwewe muiti webasa uuye. Bva ndasuma ndauya ndaapano. Handizvo. Asi mhuri yenei iri kupangidza kuti wega wega hawasi kuwirirana. Ndikati mandidaidza mandidaidzirei. Kabvita kudaidza kuti iwewe apa uyo chiremba apa. Pouya umwe chiremba wechingani? Wechitatu. Chinguri ndasobuda pano. Chiremba wechitatu yokuti hanzi nawo hanzi chiremba wacho ataura kuti n'anga ngadzisachauyeba chiuyai mega. Iwo mambo ataura kuti ndinofanira kunge ndiripo. Pamusoro iyi. Tichiri pamwe. Pamusoro mekwa Jombe. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Ndofunga ndipo andainetsa muchiti toti nyaya dipere ipera ndizvo. Chire mambo ati kana muda ona chiremba watatu ka wese papa ndizvo. Saka ini chandada kuita choti wachaona chiremba unokwanisa kuuya panapa. Basa rabva raitwa. Amen. Torai chiremba uyu. Itonyepa mufunga ini kana ndisipo pakuti waingogwauta takazvionawo maYouTube vanongotaura zviro zvavo izvi. Munhu ngaanongedzwa akaita zvinhu chete. Munhu akaisa mumakuva nekuziva kuti akauraya munhu. Akauraya mhai ndiani? Full stop. Ngokuti uchatakura mitoro yake. Neakauraya mhai. Achazotsvaga n'anga futi ndimi. Pedzerwa zvinhu zvenyu. Ndakasiya ndakuudzai zvakanaka wani. Zvakanaka. Muchida kulipa lipai, musingadi kulipa siyai, garai. Handizvoba, tichaona kunogwa tsvimbo nenyi nedo. Chakusunyani chinyi? Chakusunyani apa muda kunyepera kuonererwa. Imwe miromo yamaipodzomoka izvi zvichitora, ndikazokubvunzai nhereka 1 1 1 munomira here? Hamuzogumi mari pan'anga here musha menyu? Zvakanaka. Senge inini kwaJombe inini Jombe ichatondiripa. Asi itai zvinhu zvenyu muchiziva kuti Panyaya panga ndakaenda. pamuri kutangira nepamuri kugumira muchatanga makangwara asi muchazoguma maane mulandu wamusingagoni kuita sei kudzima zvichibva mumiromo yani yenyu. Pamusha wenyini ndikati ko muri kutsvakei kuguwa remunhu asiri hama yenyu muri kuenda here Baba nehama? makatonongedza inini kuti Ah. ndini. Mukanongedza futi kuti ndakauraya mai wangu. Baba mutine kwiri nazvo sankukotsvadzira. Minoti ndiyani? Inini ndakataura Nazvo newe. ndine kwiri. Uyu ndiye akakataura. Saka, Tabvunza akakuti tsiri uyu- taurai saka uyu mukanga makuti ndini. ndakauraya makasiya muri kuti tisuka ini. Ndiri kuramba kuti handisinipo. Handiendi koripa apa kana ndisinipo. Zvakanaka. Eh eh. Izvo Baba ndakakusiya. ndinomira ndikuda vanhu 2 3 vanoverify kuti ndini here ndakauraya Monica Maro. Teerera zveunzwe. Ndikunyangadzwa be. Inini ndakataura newe here? Saka ndizvo pakazizwa verify kuti ndine here mukati kwazi mukasiya mataura kuti ndine nehanzvadzi yangu iyi. Ndakasiya Ati makati ndataurira. ripai nekuti hapana solution yamakasiya matigadzirira bepa. Eh. Ndinotaura chokwadi. Nekuti isusu takatosara tinongedzwa tikati "Wa- uyo hanzvadzi yangu akatendesirwa nekuchechi uyu kwake kuzi kwazi wakauraya mai. Newamwe wanga aine mavhidhiyo acho. Naiwe sahwira. Ndakukubvunza. Uyu ndiani Taure wako? zvinhu zvechokwadi. Uyu ndiani wako? Upi? Uyu. Munini nongu. Muriro- Nhoroondo yataurwa ndimbuya Chimbomira- mapingo mira ndiye ndi- ndoziya ini. mira ndimbonzwe. Yandakazwa. Mira ndimbonzwe. Ropa riri apa newe makafanana here? Chirega hako kugumbukira inini. Ndinogumbuka kakuzi ndizi ndakauraya mai vangu Ah, ah. ndisina. Teerera. Musha uri kurwara hausi wangu. Asi ndizvo Mhepo yakabuda, takatichenesa zvekuti mweya ndakauraya wakabuda mai ndewangu here. here? Mweya Ndiye wakabu- wakataura. Eh, saka mweya wakabuda apa ndewangu Tanga here? tachida kakuti chiremba atibatsire kuti ah hona sha munonai makataura kuti hona sha mwana wako uyu haana zvakadini zvakakuita ba. Mira. Kuna wakadai. Saka kana Chimbomira. solution yakandosara izi ndini. Ipapo ndaramba. Pandakagumira ndichiti enda unorwisana newakakutadzira ubude utaure. Handina kutaura shoko iroro. Ndakatosungwa kuuya panapa. Mira, handina kutaura here? Pai ndoramba koripa ndakauraya mai wangu. Sure. Pamusoro sekuru. Right, nyaya yapo ka. Eh, awo gogo vari apawo vari kuti iwo nyaya yenyu ndainzwa. Asi isusu kuti tishande tiri 3 ka 1 isina handizvikwanisika. Saka vanhu vanga vakanzwa saidi ramai Mapingo nerasekuru Mukotsanjera. Zvaapo panapa ka munochienda apo monzwa imimi zvinhu zvataurwa apo. Zvikataurwa apo zvamatadza futi kuwirirana nazvo modzoka kuna ana sekuru tofanaraiza dare redu todzoka mukati zvapera. Tinombomurambidzai bwana Sajombe. Asi isu tikuti endai mozwe nyaya dzenyu makabvira kusununguka. Tinosara tagara panapa endai mozwe nyaya yenyu atinoramba. Fanaraizai nyaya yedu iri panapa. Kana pasina kugutsikana wachienda tichienda. Vari kuramba zvibva zvapinda pachena. Baba Gau. Nyaya iri torambwa kare baba waGau iyi. Mudofaniriza chi baba Gau wamwe uri kuramba. Wamwe uri kupikisa. Sahwira chimbonyarara. Inini ndakaita matare nevanhu ava. Ndiri pakati pebasa mhepo kubva yabuda. Handizvoba. Zvafanana nekuti muri kutonga nyaya mweya kubva wabuda. Hamuregi kuupa mukana wekuti taura nyaya yako kuti tinzwe. Exactly, ndizvo. Zvirizvo zvisirizvo zvinofanira kunzwiwa. Ichokwadi. Handizvo. Ndizvo. Hondo yandinayo nerudzi rwako inoti wakasiyirei usina kutaura kuti eh, eh, Ndakauraya sei? Ndakauraya sei ndakadii iwo mweya uri kubuda kudzinza renyu aiwa kana isahwira wadii kuenda kwamatombo wadii kubuda kwasabhuku kana mumusha menyu muine zvimwe zvinhu zvirimo handizvo zvinoita kuti mukengane kuti zvibude pai pachena makanditi vhura ndikakumbirira aiwa une chaakabata une chaainacho ngazvibude pai Pachena. Mhuri yako ngairege kuita seine mafi neni kana vari kuda neni inini chipoko ndikumbire handirambi kana wari kuda kuti inini nawo toitana handirambi ende ngawasafunge kuti zvauri kuita zvese vachiona ndakati inyaya yekuti inhau iri mamambo unofanira kuremekedza mambo handina kusiya ndakutukai ndakatokubatanidzai muri kuramba kubatana handizvo bambo chaiye airamba kupinda mumusha ndakamira nasabhuku kuti aiwa uya mune vamwe ndini handizvo ndikasiya ndaita sei kuripa ndinopa mukana wekuti mhepo taura yakataura zvairi kuda kubvuma kusabvuma ndezvenyu handizvo aswinyiwa aswinyiwa achabata chipatara uchabatana nazvo. Saka chiri kundinetsa nhasi muri kuita kunge makandibvunza mubvunzo mushamenyu ndakakupindurai sei ndakanyarara zvinozivikana neni. Ende manyemwe amuri kuita mangwana muchanyemwerera. Inini handipo bai papa, hazvina mhosva kana mati tikuenda kuna chiremba, hambai. Kwanzi handikwanisi kushanda nemi pamwe chete, ndozvataurwa. Kwanzi uye apo apa. Ndizvo mati. Undoramba takagara imi. Baba Gau, ini ndinofanirwa kunga ndiripo ndichiona because ndikazobvunzwa mubvunzo namambo mukati umu handizogoni kuupindura ba mubvunzo wendichabvunzwa namambo mukati umu kana taatisipo. Samukotsanjera haazogoni kupindura mubvunzo wachabvunzwa mukati umu anga asipo. Saka inini Tinofanirwa mati kunga tiripo tese nekuti ndinozopindura ka kuna mambo ka zvandaona nezvandazwa kuti ichokwadi here kana kuti haisi chokwadi. Kana vasingagoni kushanda nesu, it's okay, but isu nyaya today nyaya ngaibude pachena. Tambudza mudzimba dzedu, titadza kugara mitaura yana mai. Zikom, zikom. Go, go, go. Pirigado. Pirigado, pirigado. Wadakubatsirwa kumira bhutsu muye apa. Muri bwino, muri bwino asabwira. Bwino peno murirani. Muri yawa kana iri kuuya inouya mogara uko. Warubva apa. Uyai apa. Mobvisa bhutsu. Mwe munazo mwerezi. Siyako bhutsu dzako Unaona ikoko. mukadzi abata nyarugwe. Tiri kudziona peno. Ah. Tene voyo pang'ono pang'ono. Pang'ono pang'ono lero. Inde. Bvisai bhutsu. Isai bhutsu wakapfeka bhutsu. Swederai mudhuze. Ana mai oswederai muye apa apa chep chep apa apa apa. Musatipe gotsi ba. Tarisai uku. Mugara makaita kukanda bhutsu. Vanhu kunongo wese vanhu vevajomba ravacha. Bvisai bhutsu, bvisai shangu. Kana bambo John, kwazi muisa mutete wenyu unosunga. Asi pirigado. Jeren, jeren. Palibe cha unyang'anyi. Imbovirai mubvunzo. Ndipei mukana. Bambo, garai kune mhuri yenyu. Handiti muti mune mhuri. Uyai kune mhuri kwa mukwane imbo tsvagai kunoisa chair yenyu kune mhuri. Saende kugotsi kwedu. Tirakuona imimi. Uyai uku tsvagirwai pekugara chair igare ikoko uko. Kuti mukomana uyu ane trouser remedu nakupe nhamba dzambuya. Dai mune wangu mukati imo. Mukwane mese muchinyatsoona kuti ndimi vanhu vacho. Sekuru Jombe. Mimi muri kwa Jombe. Uye uku kune mhuri yenyu. Sekuru soko rikataurwa apa apa munogona kuzorizwa kana kuti imi mukatanga kutaura Ana baba uyai apa. Ah, mese muri 3. Uyai apa ana baba misa. Handi mati muda kupinda munereta. Baba uyai apa. Wana wese miterana. Ana bambo wacho uyai kuno. Uyai mugare apa. Avhure uyai. Uyai pamberi apa. Apa, uyai mugare apa. Wana baba wenyu pamberi, wapwere mumasure. Bvisai bhutsu baba. Bvisai shangu. Mati dzatosara uko mdara. Mumbozwa dziri sei? Ah, sabhuku sununguka henyu. Sabhuku munogona kutogara kuno. Yedu nyaya kuno titozori kuisedu. Tafunga kuti pamwe wariwo mu Aiwa, munhu wenyaya hawo. Apfekai shangu dzenyu. Musasunungurai madhuku. Wakasungira madhuku apa, sungirai gotsi. Sorry. vazukuru matare anosiyana wakapfeka masocks bvisaiwo masocks tokumbirawo kana wane simbi muhomwe makii wobvisa kana mapanga aya Varikuisa mutete wacho ndiani? Mutete hanzi imhuri yekwani Jombe. Vairai. Imi ndimi sabhuku. Sabhuku ari panapa. Saka garai pasi. Ndibaba wavo cho anoka problem. It's okay. Vaira chi? Magondo bere. Sunungukai vazukuru musandirasira imochedzo fanira kusegera ndizvo mauya mudarika kuti titambanuke mofanira kufara ndizvo ringoripo pano pamambo muri kubatsirwa saka dare kuti titambanuke ninjionawo zviso zvenyu nekuti mbuya wakauya anotya zviso zvenyu makazvisunga makazvitsvukisa maziso ngeishato kudai Ingori family one. Yes, mngori family one. Right. Hai ziko libodzi ine uyu tife tife watorwa ba na sabhuku Hai mwatatu basi. Samabhuku na uyu na ide basi tife watorwa. Ah. Eish. Munodaira vazukuru. Nyarara ndoenda kwangu mandaigara. Nyarara ndoenda kwangu. Nyarara ndoenda kwangu mandaigara. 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 Nyarara mudzimu wangu baba. Nyarara wakandisiya ndiri ndega. Nyarara nedzinza rangu baba. Nyarara vakandisiya ndiri ndega. Nyarara ndoenda kwangu mandaigara. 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 Nyarara mudzimu wangu baba. Nyarara wakandisiya ndiri ndega. Nyarara nedzinza rangu baba. Nyarara wakandisiya ndiri ndega. Nyarara ndoenda kwangu. Tigashire tigashire mhofu svikai mukuyamwa svikai mukauru. Svikai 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 museyamwa svikai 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 muchembere. Hanzi kazuwai bwere. Ndasvika musharukwa wakare rimwe gumbo rangu kwamupfiga nebwe. Ndasvika musharukwa wakare rimwe gumbo rangu rakwamupfiga nebwe. Asi changu kutekaidza. Changu kutekaidza. Kutekaidza kudai handina randoziva. Kutekaidza kudai handina randinoziva. Asi rinobva nyika dzimu. Asi rinotobvawo nyika dzimu. Ndorandinopanda. Ndorandinopanda. Iyakazve. Ndaona maungana kudai. Ndaona maungana kudai. Dzudzo idambudziko. Dzudzo idambudziko. Chanetseka mukati memusha. Chanetsaka mukati memusha. Chekutanga nzverai mhepo yekwenyu. Chekutanga nzverai mhepo yekwenyu. Isingadi chakanaka. Isingadi chakanaka. Isingadi zviro kuti zvigadziriswe. Isingadi zviro kuti zvigadziriswe. Kunetseka apwere. Hanzi ndiri kuona muri kunetseka wapwere. Nemhepo yemufi. Nemhopo yomufi. Chiitiko chakaitika. Chiitiko chakaitika. Chakakukachamadzai. Chakakukachamadzai. Koichi chisionekwi. Koichi chisionekwi. Umhandara hwamai. Umhandara hwamai. Asi denga risiro. Asi denga risiro. Manga musingaungani. Denga risiro. Dai risiro dambudziko. Manga musingaungani. Manga musingaungani. Asi dzidzo munaro. Dzidzo munaro. Dambudziko munaro. Dambudziko munaro. Rinoda kuti ritekaire. Rinoda kuti ritekaire. Rinoda kuti richeneswe. Rinoda kuti richeneswe. Mukati memusha wenyu. Mukati memusha wenyu. Vamwe votsanangura. Vamwe votsanangura. Kuti musha mune urombwa. Kuti musha mune urombwa. Vamwe voti ngozi. Vamwe voti ngozi. Asi vari kutaura chinhu chimwe chete. Asi vari kutaura chinhu chimwe chete. Ngozi. Ngozi. Nechikwambo. Nechikwambo. Zvinogona kuita chiro chimwe. Zvinogona kuita chiro chimwe chete. Ngei ndiri kurevera kudaro. Ngei ndiri kudaro. Ngozi inoda mukadzi. Ngozi inoda mukadzi. Chikwambo chinoda mukadzi. Chikwambo chinoda mukadzi. Ngozi inodeura ropa. Ngozi inodeura ropa. Chikwambo chinoda Chikwambo chinodeura ropa zvakare. Asi handiro kadare randinaro. Asi harisiro randinaro. Ndati ndikuzivisei. Ndati ndikuzivisei. Kuti mungarwe. Kuti mungarwe. Pamusoro pemhepo dzapatsanurwa. Pamusoro pemhepo dzapatsanurwa. Koi yatsanangurwa iyi. Koi yatsanangurwa iyi. Koi yatsanangurwa iyi. Koi yatsanangurwa iyi. Zivai chekurwa nacho. Zivai chekurwa nacho. Musarwe nana chiremba. Musarwe nana chiremba. Zivai chekurwa nacho. Zivai chekurwa nacho. Iyakazve. Roda kujeka roda kutambanudzwa. Roda kujeka roda kutambanudzwa. Ndaita muneri neri. Ndaita muneri neri. Ndaita mutete. Ndaita mutete. Asi rega ndikubatsire. Asi rega ndikubatsire. Pakati penyu. Pakati penyu. Pana asipo. Pana asipo. Pakati penyu. Pakati penyu. Pana asipo. Pana asipo. Asi iri nhundira mutsime. Asi nhundira mutsime. Iri mhara patsetse. Iri mhara patsetsetse. Ah kutundira mutsime. Ah kutundira mutsime chaiko. Ko madire ekutsvaga mhepo yemufi. Ko madire ekutsvaga mhepo yemufi. Mamirire madii kurega ega ataure. Madii kurega ega ataure. Madire kurwa nechisicho. Madii madire kurwa nechisicho. Madii kugadziriswa zvemukati memusha wenyu. Madii kugadziriswa zvemukati memusha wenyu vazukuru. Muri kuzvinzwa here? Asipo ndiani? Ah musavabvunze ndichataura ndoga. Tinotenda. Musavabvunze. Vana baba vemusha uya apa. Hanzi vana baba vemusha uyai padhuze apa. Kungofambawo kaneni inini. Garai makaita line kudai muchibva ipapa muchidai. Muri pamberi pasekuru apo. Iyapo muzukuru garire apa. Hanzi yamugara apa muzukuru. Apa kana sekuru next na sekuru apa. Ndio vana baba vari vairi. Wona vava tinotenda. Ndikuona. Ndiri kuona Kune munhukadzi kune munhukadzi wakatsakatika. wakatsakatika. Iyakazve. Ndikuoneka chisioneko. Handiri kuona chisioneko. Ndikubvunza kune mwana baba. Ndiri kubvunza kune mima jena ndebvu. Ariko here wacho ari kubvunzwa? Unodaira mbuya kuti varerukirwe. Hanzi kuona kune munhukadzi wakatsakatika. Ichokwadi iro. Saka munopota muchidaira vazukuru mbuya vazive kuti vari kufamba nezviri kuitika here? Ndizviripo. Tinotenda. Asi ndoona kunongedzwa ndoona kutendeka. Handiona kunongedzana nekutendekana. Ini handidi kunongedza. Handisi kuda kutendeka. Handisi kuda kunongedza kana kutendeka. Asi ndoda kubatsira. Asi ndoda kubatsirai. Mabatsiro andinoita. Mabatsiro andoita ini. Panodiwa kawerudzi. Panodiwa werudzi. Rumusha Wekumurandakadzi. Wekumurandakadzi. Imi muri vatorwa kai. Imi muri vatorwa imi. Muri kumira matarasi enyu. Muri kumira matarasi enyu. Mhepo yobuda kanhai vapwere. Mhepo yobuda vapwere. Yotaura. Yotaura. Murega kukana. Murega kukana. Kana kukanisa vana. Kana kukanisa vana chiremba. Muri kurinzwa? Yopanda ka. Yopanda. Yoga yotaura. Yoga yotaura. Nekuti ini ndikaripanda. Ini ndikaripanda. Wodzoka moti pakati penyu kune watenga. Wodzoka moti pakati penyu kune watenga. Otaura kanzira yaakafamba nayo. Otaura nzira yaakafamba nayo. Nekuti ndo nyaya hombe. Ndiyo nyaya hombe. Yamaunganira. Yamaunganira. Ndizvo here vazukuru? Odzoka onzi wakaromba uyo wakaromba uyo wakaromba. Ini ndati kwete. Hanzi ini ndati kwete. Handisi kuda kutsvaga izvozvo. Handisi kuda kutsvaga izvozvo. Nekuti rabva kamatare evamwe. Nekuti rabva matare evamwe. Handidi kukanisa. Handidi kukanisa. Nekuti ndikadzoka ndopanda rangu. Ndikadzoka ndopanda rangu. Makufananidza. Makufananidza. Makunongeredza. Makunongeredza. Mhondoro dzemumapako. Mhondoro dzemumapako. Aiwa iyi ndeyemumvura. Iyi ndeyemu. Ah, iyi ndeyemugomo. Iyi ndeyemugomo. Muri kurinzwa? Asi muchibatsirika. Batsirikai vazukuru. Saka makauya kuti mutibatsire. Kuti mutibatsire. Kuti ndikuchenurei nyama dzenyu. Eh, ngokuti tiri vapwere hatichazivi tiri kubvepi tiri kuendepi. Ndizvo. Zvataita ngezvipi? Ndizvozvo. Vakuru vedu vachiripo. Ndizvozvo. Pana ari kuziva. Mungachiteedza mukachikwanisa chivanhu chikaranga. Mungachiteedza here mukachikwanisa chivanhu chikaranga vazukuru? Hamungachigoni. Manamata. Madi manamata. Madi manamata. Ivo hamudiwi vakakunamatiwa. Hamudiwi kunamatiwa baivo. Ndinokutaurirai chokwadi. Ah, mananga matete. Ukati ukati ndikudai. Hmm? Rega ndikare zvangu mushariko wakare. Rega ndipande kamatare. Ndona kamwere iwe mpwere we. Uri kudiwa pamuzukuru yakugara apa. Homwe yangu yatomboramba dare. Hanzi homwe yangu yamboramba dare. Ndikati hama dzikaramba dare ndoenda nesango. Hama dzikaramba dare ndoenda nesango. Sandiremera sango. Sango here. Sandiremera sango. Ndinobwereka. Isai ngowani imi makapfeka ngowani. Vakapfeka ngowani bvisai ngowani. Haa yone dhuku right makasungira uko. Handidi kuputsa handidi kupesanisa. Hanzi handidi kuputsai handidi kupesanisai. Ukama hwenyu hwanga magara muna udoko iwowo. Chokwadi. Ngaugare uripo. Asi ini ndakubatsirai. Asi ndoda kukubatsirai. Tambanudza zvanza. Kosei. Ndoona wakuita semunhu uri kupomerwa ndava kana mhosva. Ndizvo ndizvo sekuru. Ndimbuya. Mbuya. Vasharuka ndikataure navo. Asi iwe rega ndimbokuchenura zvishoma. Hanzi rega ndikuchenure zvishoma. Nekuti wakaremerwa. Nekuti wakaremerwa muzukuru. Handachandiona mukati mezvangu. Hanzi handachandiona mukati memaoko ako. Asi kutungamidzwa kushandiswa. Asi kutungamidzwa kushandiswa. Nevasharukwa manhanga matete. Nevasharukwa manhanga matete. Tachema muzukuru mbuya vadi munhu anochema mudare mavo. Iri matare. Aya matare. Saka saka homwe yangu yamboramba. da. Saka homwe yangu yamboramba. Kuti ndipanda ambopandwa. Kuti ndipande ambopandwa. Ndoenda neparutivi. Nekuti ndichaenda neparutivi. Mucharwisa imi varapi. Mucharwisa varapi. Imi. Imi. Imi vapwere. Imi vapwere imi. Asi batsirwai. Asi batsirwai. Asi kana kuti ngirozi yake kana kuti dzimu rake. Asi kuti ngirozi yake kana dzimu rake. Randiti ndichenure. Randiti ndichenure. Saka ndati ndimuchenure. Saka ndati ndimuchenure. Yakasi. Asi ndine kune asipo. Hanzi kune asipo. Wandiri kuona. Wavari kuona. Ndoningisa ndocherechedza ndotarisa. Ndomutarisa ndocherechedza. Mutorwa mukati medare. Mutorwa mukati medare rino. Asi unozviita murapi. Asi unozviita murapi. Asi haasi murapi. Asi haasi murapi. Ndoida nhundira mutsime. Ndoida nhundira mutsimeyo pano. Vana vanyamunhu musarwe. Vana vanyamunhu musarwe. Batsirwai muyambuke. Batsirwai muyambuke. Tiyambuke diko. Ndiyambutse ndiyambuke machembe ndiyambutse ndiyambuke awo ndiyambutse ndiyambuke Machembe ndiyambuke ndiyambutse awo ndiyambutse ndiyambuke. Kana tiri mudare revasharukwa dare revanhu vakuru hatibvumidzwi kuita semhere mukati mematare ndizvo Ndizvo. Asi midzimu haikudirani umwe unouya uchinongedza uchitendeka ndo maonero. Ndizvo. Hanzi midzimu haifanani, umwe unouya uchinongedza uchitendeka ndo maonero. Ini ndopoterera. Ini ndinopoterera. Oti chera hana raanopanda. Oti chera hana anopanda. Ndiri kureverei. Ndiri kureverei. Ndoda kusiya ndakugadzirisa. Ndoda kusiya Asi ndakugadzirisai. dambudziko richipera. Asi dambudziko richipera. Renyu dare ramafambira nderei. Ini ndapanda rangu. Hanzi ini ndapanda rangu randapiwa. Asi revasharukwa handina kupedza. Asi revasharukwa handisati ndapedza. Nechandavagadzikira mudare. Ndine chandavagadzikira mudare. Ndati kunyangwe chandavagadzikira. Kunyangwe chandavagadzikira mudare. Asi dare renyu ramirirepi? Asi dare renyu ramirirepi? Kuti panodiwa weropa. Kuti panodiwa weropa. Werudzi rwokwamai. Werudzi rwekwamai. Hakuna unobudwa namai ake. Hakuna unobudwa namai ake. Hapana baba napa ichokwadi. Pawakagumisira kupesana nawo wekwaamai wakasiya wakuti chii werudzi rwekumufi wane masoko awakasiya wataura kumusha kwenyu wakasiya wati chii pindurai. Ini kuzwa ini hangu kuzwa izwi richitaurwa mimi mabvako vana sekuru vazoenda vana sekuru wari kuti sekuru aenda kotaura kuna mai vakabereka mai akasara aripo kuzi ndiye mai wamai akati kwazi wajombe muchauya hamusati bambo kozi muri kutamba nenhau isiri yenyumba ndozvakataurwa. Nanhasi munadzo kumatare. Nanhasi munadzo ndodzamuri kudzora hadzisi dzenyu namuchemberi. Pamusoro iyi wana sekuru ini ndakaonana nawo ndakanga ndiri mumusha mavo. Vakatisa. Ah, wachitaura wana sekuru vanoti wazukuru matidaidziri imimi ndimi muri kurwarirwa ndimi muri kutambudzika ndimi muchauya nechokwadi kwatiri isisu hatisi kurwara imimi ndimi muri kuita sei muri kutambura kurwara mwana wedu akafira kumusha kwani kwenyu kwenyu muri kukengana kengana nezita remwana wedu kumusha kwani futi kwenyu kwenyu wakakumikidza kuti muchauya pandakaisiya ine pano ndichiipendera akati muchauya ndikawati iyi yemufi kuibvuma kana kuramba yanetsa kuti iri kubuda mumusha wani wenyu dai iri kubuda uko iye zita remufi racho riri kuramba richidzoka mamuri richirotesa vamwe richidai richidai nemhaka yeyi wabvunza mubvunzo upi iwoyo kana dai tikaenda kupi tikaenda kupi mufi anofanira kunetsa uko uko kwete kuti anotamba achibuda mudzinza rawo ndakaisira pekuti ndichaita zvandinoita onanga kwaanonanga kana kuti chabvondoka chichabvondoka ndo masire ndakaiita kunyepa here pamusoro ndiri kunyepa here pandakasiya dai mhepo yakabuda mirai mhepo yakabuda ndakataura nayo ndiwe shuwa mai hazvaiita kuti ndiregere kutaura nayo nekuti yakabuda ndiri padai uyo ari papo mukunda ihanzvadzi yawo mwana wemumusha mawo mwana uyu ari apa uyu uyu ufunga kubva uyo uyo mukoma kuti vari kuti pedu tiri vatatu tinoti tinzvere nyaya iyi. Shayi iri riri kubudira mumusha wekwaJombe, kureva kuti vanhu vekwaJombe ndo vakakanganisa maoko kune munhu wekwaMarowa. Hozi dai asina kukanganiswa musha wekwaJombe ungadai asingabudiri pai musha wekwaJombe. Munhu akaurayiwa anobudira kwaakaurayiwa, vanhu vochizoenda koti tisu takauraya hama yenyu, tichienda koripa. Ndo mazira andinoita ngozi mabudira ani ayo. Saka kubuda mumusha wekwaJombe mucherechedzo wekuti vanhu vekwaJombe ndio vakauraya mukunda Marowa. Saka wari kunyara kusimuka kwenda kotaura kwaMarowa kuti tisu takauraya, wakunenedzerana vanhu ava kuti urasirirana rasirirana mhepo, kuti yotora mhepo oisa pana nhingi, wotora mhepo oisa pana nhingi. Ndiwo futi wekwaJombe wari kusangaisa mhepo kuti irege kutaura chokwadi chayakataura pakutanga. Wari kuenda kudzin'anga kumaprofita wachivhara mhepo iyi kuti isataure chi chokwadi. Mhepo yakutauriswa zvisizvo, kuvhengaiswa ngekuda kwevanhu vekwaJombe wakashata wakauraya mukundo wekwani wekwaMarowa. Saka mhepo ine kodzero yekubuda mumusha wekwaJombe nekuti wekwaJombe ndio wakauraya. Saka zviri kuratidza kuti kubuda kweruta musha wekwaJombe semaziro edu engozi, chiremba sahwira wangu, kubuda mumusha wekwaJombe ngozi kuratidza kuti yakaurayiwa mani maJombe. Saka isusu nyaya taakuda chokwadi chekuti tizive kuti akauraya wekwaJombe wacho ndiani. Kana aramba waramba, tomusiya akadaro, ndiye uchazoenda kwani kwaMarowa rimwe gore tochigadzirisa vana vekwaJombe wasina kuuraya wacho wogadziriswa worapwa kuitira kuti wasaneswe nemhepo ipi iyi. Muridzi wemhepo yakauraya wekwaJombe ngaaneswe nemhepo yani yake, ngaiende kumhuri dzani dzake. Wasina mhosva ngausara wasina chi wasina mhosva. Nhasi panapa tiri kuti muridzi wengozi ngaazikanwe, asina mhosva wosara wasina mhosva. Toda kubatsira wasina mhosva wekwaJombe kuti wasunungurwe, warege kuramba wachitakurana takurana zvaudini zvauri kuita izvi. Uyezve ndiri ipapo, tiri pano tiri vatatu, chiremba, ngatibatsirane nyaya nhasi ipere. Newakaromba mumwe ngaabude kuti urombwa ubva watopera, nekuti urombwa uka huramba huri kutokonya wakafa kuti waramba wachibuda. Ndiri pakati pebasa, gogo, sori, handikutungamiri hangu padare. Ndiri pakati pebasa sekugara kwatakaita so, mhepo yakabva yabuda. Ndotaura nayo, ndiwe ani? Taura. Anotaura zita rake. Ndowabvunza, munomuziva here uyu? Vanoti e. Taura nyaya yako tinzwe. Anotaura kuti inini ndakaurayiwa mumusha muno, ndakavhiringidzwa mumusha muno. Anonongedza uyo, unongedza umwe mwana. Ndomubvunza, iwe, nhau yauri kutaura iyi, ndashuwa shuwa kukumbopoterera poterera hako kubvundura mvura kuti i isangane zvizobude mberi. Unotaura kuti ini horai, uri kudei? Anoti a anotaura ng'ombe dzaakataura. Ndikati muri kuzvibva? Ehe. Asi nyaya iripo ndeyekuti chanetsa nyaya yenyu iri kuya kobuda kumukunda wenyu mumusha wenyu. Dai iri kubuda kunze paita hondo. Umwe wonditi ini ndapumwa, saka iwe chiremba ndichenesi. Ndakanyarara vandamutarisa, ndakavabvunza mubvunzo wasiri kutaura ba wese ava wese wese. Ndakavabvunza kuti uyo akauraya munhu nhasi, iwewe unotaura here kuti handina ngozi? Ndakavabvunza katatu, ka4, ka5, ndichivabvunza nyaya iyoyo. Ndikavati sei mhepo iyi iri kudzoka kuya musha mani menyu? Tisati tadaro, mufi achifa, kuguwa kwake kwakaoneka kune zvinhu zvako zvaiswa nani? Saka wana sekuru wakataura kuti zvamuri kuita. Ndakavabvunza mubvunzo, ko imimi izvo munoenda kobatsirwa nekuita zvimwe zvinhu muchienda parinda ava wasiripo, mune mvumo here yekuita izvi varidzi vacho pasina? Ndikavati kumbirai ruregerero kuna ana sekuru pane zvimwe zvinhu zvamama kuita mukati memusha. Wakakumbira ruregerero wana Jombe, hamuna kukumbira ruregerero kuna ana sekuru ha? Ini handina. Iwe takatadza kuwirirana nepamusana pekutaura kuti uyu mufi zvakaitika. Hapana here nhau yamakakumbira sori kuna ana sekuru? Ngatidairane tese tatiripo. Inini hangu kutaura ka ndechekuti wana sekuru paita kuti mai wafa paita zvaonekwa kumakuwa madzisabhuku ndiwo akati tifambe tafamba wana sekuru takawafonera kuti ndiyo nhau yabuda kumwana wenyu wana sekuru wakati fambai muzotiudza radini ramunenge mabuda naro saka wana sekuru waya kungoti wakaita wechidoko wati watasara naye sekuru hanzvadzi yamai saka sekuru wayo ndipo akambodaidzwa apa apa sekuru aenda kuna mai mai anga asipo bamanje mukuru ndipo sekuru abva ati apa nyaya handichakwani because mai uko ndaenda uko wati wajombe muchauya mega ndozvazvataura sekuru Ndibatsiridza wangu futi papapa. Eh, nhau iyi iri kunzi makakumbira here ruregerero kuna sekuru ndandisi kwangu. Wana sekuru wachizochema Nekuti ndatuma mai wacho inini achichema nachiremba kuti ndimire panyaya hamuna kuku hapana kukumbirwa ruregerero here inini ndikazodzora wana sekuru ndikati wana sekuru kukanganisa kune kuri kuitika ndakubvunzai kuti ko kuguwa uku mune mvumo here imimi yekuenda kuno kuno kunyange koshandirwa kana kuti kuita sei kunogadzirisa kuguwa waridzi wacho pasina ndakabvunza mubvunzo uyu amuna kukumbira ruregerero renyaya iyi saka sei muda kundibhenda munotadza kundidaira sei dziri prono Pakazika pakakanganisika. Munhu akakumbira makakumbira najombe. Handibvumi chinhu icho ndisibadzi. Mukwero ngabva. Ndotenda sahwira masahwira Hanzi yakuna Tisati tadana sahwira. Ndini umwe akatangawo nyaya iyoyi. Ndichitangawo nyaya iyi shuwa mufi akabva abuda. Semabudiro akaita aina samukotsanjera ndozvaakaita kwandiri ndini ndakaitanga. Chimbomira wakandinzwa kuti anotiwo kwandiri. Good. Zvakanaka. Wakanzwa chimira ini ndinzwe. Ihemeni. Asi pane pandandoda kuti ndibatsirane chiremba nemi kune mwana wamachenura uyu. Taura sahwira. Kune dzimwe nhau dziriko. Dzatoda kuti dzibva Ava kutaura dzachenurwa. nawo uri kuti taura iwe uri kunzifemba bute. Mhino iyi neiyi. Ndeipi nhau yacho sahwira? Femba Nhau muzukuru. yemudzimu yainayo. Kuda uzwisisikwa kuti chinyi chiri paari nekuti mudzimu uyu takauprofita tikautaura tichiti uchazomupa urombe mwana uyu kana asina kuita zvakanaka saka toda uzwisisa kuti wakambomira wani wani Wakaugadzirira. ini ndakanga ndamuti apedzise magara acho kwaangaruzi ada kupedziswa saka handisiziva kuti wakazopedzisa nana baba nana mukoma towati uyai padhuze tiite nhau yangu wamasuda pasine mwana wagadzise nyaya yemwana vanhu vari kuita mira nhau yetsvimbo Vambonzwa kuno vataure nambuya. Azwa muchembere. Unobviwa nyama shewe. Mama yangu yatambudza. Ndogara sei? Anyway, Mubate mu. Ndogara sei? Dzikama muzukuru ubatsirwezve kuna sahwira. Chigara pasi ubatsirwe muzukuru. Nyaradzai hauna kukwetsera guwa rangu here? Eh? Usade kunyepera sekuru vari kutaura chokwadi. Hauna kukwetsera guwa rangu here? Hama dzangu dzaiwepo. Dzaiwepo here hama dzangu? Ucharipa. Usaite nharo Nyaradzai. Ndati wandi hama dzangu wakadziudza here? Nyaradzai. Ndinoona muchembere. Zvikanzi ndakachirega ndisakurire kana yashata Wakari wakapiwa nani mvumo? Ha? Wakapiwa nani mvumo? Nyaradzai. Nyaradzai. Ndati nundira mutsime, nundira mutsime, nundira mutsime. Puh! Tsvina inonhuhwa kuti bvu kupfuura dzimwe tsvina. Nyangwe tikazanganisa dzevanhu vese vari panapa hadzisviki. Pauri Chiedza uyu wakamuita sei? Wakamuita sei? Chiedza, Chiedza mwanangu, haugari uchindirota. Eh? Merinda. Ndini ndakakupa ushingi unoziva kutaura kwaunako uko ndini mwanangu. Mudhara uyu. Mudhara uyu. Cosmas. Hauna mhaka. Hauna mhaka. Mba mako mubhini. Mubhini. Waunoti confidence ndiyani? Uda kuitwa chikwambo. Wasiya mwana achiita chikwambo shuwa Cosmas. Uripo mwana kugwina gwina kudai. Usiku. Murume akati ah, ndosiya here mukadzi. Ah, murume wacho ndinoda kutenda. Muzotenda. Mhuri yekwakarova. Vanhu vava nemoyo. Ndati vane moyo. Murandarume wacho unomuda mukadzi wake. Unomuda zvisingaiti. Kunyari panhau yebonde chaipo. Iwewe ndiwe uri kuita mwana iwewe. Hadi! Murume akada kudai. Iwe kani. Iwewe, iwewe. Uri kundita mukadzi iwewe. Uri kuwe, uri kuurireiko kwandiri? Ndotadza kupa murume wangu. Iwe muka mwana wako haana kuchata here? Haana kuti paakachata hapana shoko rakataurwa here rikaunzwa kuzi pane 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 mhepo ichabva pane mwana uyu. Merinda, Merinda. Nenyasha, Chiedza, vafanira kuenda kumuchato. Nyaradzei, haunoenda kumuchato here iwe? Unobvisa hapana mari yawakabvisa here yekuda kuti mwana wakabvisa chiri pamwana wako ukachidi pamari yawakabvisa pamuchato ukati da kuti chimwana chide mira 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 Cosmas muranda muranda rume weusha hana kukuudza here pamashopu ukati akati mwana wako ndosika chimwana chako chichigwina gwina ukati hapfeka ngwasha ibvapa ibvapa ukaona mudzingirire here Ndakatozviita auya akanditaura kuti kwazi mwana wako uri kugwina saka chimwana chako chidonha pari. Ndakati iwe mfana, ndakati chibva watobva pano kana sadza handina kumupa abva aenda. Murume wangu. Murume wangu, mari yako irozviwa na. Hausi kugara mumba kwatogara here? Hauna 3 months kana 3 months 4 5. Mari haisi kutorwa here nemwana? Ndotaura nei? Ndobvunza kuti nhau yekufa wakauraiwa nani? Nditogarazve. Togara ndeu. Kugara ndeu. Iwewe togara daira kani mwanangu. Hauna kubvunzwa here ukabvunzwa kunganga ukataura ukati Musadaira vazukuru musape komenti dare nderambuya. Musadaira mose imbomirai anenge anzi bvunza ozobvunza. Vazukuru dare hatidi noise. Muchazondiripa. Chokwadi muzukuru taura namuchembere munzwa kuti vanoritekeidzawo sei. Ukataura uriwe wega mudare unobatsirika sei muzukuru? Unomira wonzwa varikuda kukubatsirawo kuti vanokubatsirawo sei. Togara sei akakuuraya inani? Togara sei togara sei usingatauri bataura chokwadi. Ndakudawo mubatsiri. Aiwa ndati ndiri kubvunza kuti andonzwa zvekutaura nasahwira kuti akakuuraya Muzukuru taura nasahwira kunoko. Taura ukati kudaire kudaira hauna raunonzwa muzukuru kuti ubatsirwe handiti teerera zvekutaurwa nasahwira. Ndini ndakubatsira. Wati uyu ndiye akakuuraya. Akakuurayirei? Daira muzukuru kuti ubatsirike. Ndaida mari, ndaida mari, ndaida mari. Ndaida mari, ndaida mari. Jesu handikushandise here Jesu unoita accident here? Zita rako iwe ndiwani? Monica Marowa angawa ari mumashure mangu angawa ari Raymond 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 Mai vako vainzani? Mai vako vainzani? Mai wangu ndiwe kwa kwazi kwani? Zvanzi kwani kwa kwainyangu kanyangwe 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 ndiwo kwana sekuru. Vainzani zita ravo? Mai vako. Mai wangu. Iwe muzukuru nyarara usape comment. Dare nderambuya handiti? Hapana anopa comment mudare vazukuru. Uyu akakuuraya nani? Muzukuru daira mbuya dare riende mberi. Akakuurayai nani muzukuru uyu? Simba rashe Marange anga ari kupi? Anga ari kupi? Simba rashe Marange. Anga ari kupi? Akakuuraya ainani? Simba rashe Marange. Akakuuraya na Simba rashe Marange. Muzukuru wangu. Ndiye takabatsirana kubata naye. Ndine zvandakamupawo. Achiti sekuru, akati sekuru, sekuru ino handichada hangu zvinhu ba izvi. Mai vakafa nei? Mai inini kuzwa kutaura kwake musikana uyu anaye ndimai wangu inini akangoti musoro kwe 2 days aibva afa muna 2018. Ndiani wako? Iyi hanzvadzi. Womudumbu rimwe. Imwe imba. Imwe imba yaba munini. Imba mebhini. Imba yababa wako yababa wake ndeipi? Imba yauyu ndeawa neamaina. Nenini. Alright, wakauraya. Ndiwe iwewe naava, uyu ndiani wako? Uyo uyo ndiba mukuru. Mukoma wababa. Mukoma wababa awa. Ndowakutaurwa rimwe zita. Hmm? Ndovane rimwe zita kutaurwa here? Rimwe zita rutaurwa Awa nderani? zita ngera muzukuru wangu Simba Marange. Muzukuru. Muzukuru wake mumba kwawo. Alright. Eh. Handi aunofamba naye here iwewe? Muzukuru imbomira mbuya wataura Wakauya unopuwa nevanhu mukana. Hanzi wakauya nevanhu vangani muzukuru? Pavanhu apa pane auri mutungamiri mwana wangu, asi pane wakazouya vari kumashure vari kuteera vari kuzongodawo muriwo kunyanya. Vangani vanhu vakakuuraya muzukuru ndozvikubvunzwa nambuya. Wodaira kuti 4 i2 i3. Wakaisa mucheka wakanyorwa mazita nebakatwa ndiyani? Ndakaisa mucheka uyu ndichiti ndoda kuparadza mhaka. Ndini ndakatanga ndichiti togara tora bakatwa utore, ugotora bakatwa irororo ugorinyora mazita ugoisa ikokoko kumakuva, ugotora huku yechibhoyi wongokandira ipapapo paroda ku wobva wacheka cheka mucheka wobva wasungirira pamiti, wasungirira pamuti kudaro, wobva wa- wobva wa- wobva wa- wobva wa- wobva wa- wobva wasiya zvakadaro. Ndini? Gogo akazouya zvake kuzoda kuzobvisa zvake, asi akangoti ah, regai ndingobvisa nekuti togara aimupa mazimari, aiva nemazimari panguva yacho. Yokuti kwai ndiri kutsvaka mari. Chembere. Mirai. Mirai muchembere wambofamba nedare. Mirai muchembere muri muroad. Zvadaro, zvadaro. Mari wakazoiwana zvake asi ndaona Akapuwa mari ndiyani? aida kuti mari izobvi mari akaitora, aitora mari, aiwa nemari Kuchinja yanga language ambori seko nayo muzukuru. kumashure uko, aiwa nemari yanga ambori nayo kumashure uko. Handisi kuti mari mari aitsvaga mari asi anga ine imwe anga inayo. Togara mwana aiwa nemari asi aizoda kuwedzeredza, awedzeredza vati ah, ndoda kuti mari yangu ite wande wande wande, regai ndiite zvekuti ndiite kuti nditi kwizirije, asi ndiri kuMozambique pari zvino. Ko wachinja language seko muzukuru. Papo. Tiri kutaura naakafa here kana kuti amwe agara pamhepo nekuti mbuya vadaidza akafa. Adaidza akafa. Eh akafa ndiada kutaura nambuya uya Akafa. uya akutaura chiraparapa ndeupi uyu? Yori Mozambique ndiwani? Wakutaura chimozambiki ndiwani nekuti mbuya vari kutaura kutaura nemunhu akafa akaurayiwa nevamuri kutaura. Sandizvo muchembere? Yemeni. Kwandakaenda, kwaakaenda Ngwarai chaiyo chaiyo ndakataura naye here pakutanga. Ko uyo ane language kutaurwa ndeipi matare? Ndiani tizwisise kana chiri Tsoka. chikwambo chozikanwa nengechano. Topfuurira mberi. Nekuti paita malanguage mairi sorry yenyu ndakugama dare renyu. Handisvikirwi asi ndiri muturikiri. Eh language yachinja nekuti mbuya vadana akaurawa. Ndiyakuda kutaura nambuya. Takuda kuziva kuti uyu akutaura chilelele ndiani. Hatifambi naye. Alright. Yo, saka uda kuitirwei? Udza mbuya nekuti ava vanambopanda dare rako. Vada kuziva nekuti parakapandwa vakanga vasipo. Inoni ndakataura ndikati ndiri kuda mombe 300. Mombe 300 ndodzaunoda. Eh, eh. Alright muzukuru. Asi Ndichiripwa nani? Ndichiripwa nani? kutaura kwakaita mhuri yakati ngatigarei pasi tidini. Iwe wada kuti aripe ndiani? Wauda kuti aripe ndiani iwe ndandi ndiwe wakaurayiwa. Taura zvauda kuripwa kuti uda kuripwa nani. Nemuzukuru wake vakakuuraya. Aiwa vanobatsirana. Iwe rauri kutaura riri kusiyana sei nerandiri kuona kuti ndiwe wakauraya. Zvasiyana. Rinenge riri kusangana. Kusangana neri? Narababa. Baba kuti Ndinozotokumbirawo kubvunza kana ari mengwarai chai chaiyo wandakataura naye pakutanga. Ndoda kubvunza kuti sahwira. Kana imachembere. Imimi kana mhepo dzichitaura munoronda dare Hai. remhepo iri kutaura kuti mhepo iyi iri kubva kutii? yepi. Mm. Musingateereri iri kutaura mhepo nekuti munopesanisa mwere. Tatoronda kare tatopedza. Saka pandikuronda muri kurondawo here? Ndatoronda kudhara. Alright, chimirai mozopatsanura kana muchembere vapedza Saka nayo mhepo iyi. Mapedza saka muri kutsvakei naye muchembere? Tiri ku Kuti tibatsirane ka. Good. Ta imimi neni samukosanjira. Ndiri kutaura nemi muchembere. Chembere muri kubvunzwa. Ndiri kutaura imimi muchembere. Matishi sahwira. Sahwira, ndikuti ngatibatsirane nawe zvipere. Totobatsirana sahwira, saka nditori pano. Toronda mhepo tonzwisisa ka ndizvo here? Ndatoironda sahwira. Kuti tione waiona sei? Inini mhepo ndaiona sahwira. Yakamira Saka sei? Yawanzwa ichitaura yakamira sei? Haisiyo. Haasi mufi ari kutaura nesu. Ndosaka ndabvunza kuti kwaakutaura ndeupi. Tanga akapanda akatsanangura nhau yekuti uyu ndiye akauraya. Wakarironda here? Ndandisipo. Ranga rina Samukosanja ndiyo tingatobvunza. Aizi makarironda here soutana. Aha. Makariona sei tsoka? Nhau pandakasangana nenhau yemufi pandakaramba ndichizonetsana nawo kana vese vandakawataura kuti mhepo dzedu dziri kusangana Vari mudare. Mumusha muno umu, apa inhau yekuti handina kutaura dzimwe. Mumusha munomu mune nhau dzirimo. Ndichipinda musha mawo Muzukuru imbomira. Ndakatowa- Usavhare Tiri chiremba kubatsirwa. chipanda. Usavhare chiremba chitaura. Mira iwe ubatsirwa. Handoda kubatsirwa. Saka iwe dzikama muzukuru. Wamwe ndaiwaudza nemazita. Ndinonyepa? Eh? Ndabva ipapo. Ndabva ipapo. Kanga varipo dairai chiremba Ndiri tifambire pakati mberi. pedare. Mhepo iyi yakabva yabuda yamai. Kubva yataura. Pandatsvaga mhosva. Ndinyatsokwanzwisisa. Mhosva yandakatanga kuwabata inini ndakati izvo nyaya yakuda iyi. Ndiri kuona imimi makambobata kumakuwa pasina hama dze dzemufi. Ndikawataurira kuti mune zvamakaita kumakuwa imimi. Asi chandinoziva kana uchibata kuguwa kana uchiwa nechaunoita kuguwa, hama yemufi inofanira kunge iripi? Iripo. Tida kukwetsa, tida kuisa dombo, tida kudii, hatingoiti. Ipo paine mitauro. Ndiroro tsoka. Ndonyaya yaramba kudairwa pandakubvunza yekuti hamuna kukumbira wana sekuru ruregerero here? Haina kudairwa zvamanzwa baba wana sawira. Asi Ndinotenda. ndakaipwisa ndini inini ndikati no, uri kunzwa zviri kutaurwa. Uyu akati ndakakwetsa. Ndikati wakanga waripo hama dzacho ndiyani? Ndinotenda tsoka. Panga pasina. Ndikati imwe nguva umwe kungomubata usina hama yake iripo, iye asina kufa zvakadini zvakanaka, mhepo inokusimukirai. Alright, Ikauya Tsoka, mumusha vanga vari kubvunza muchembero kuti pane uya akanongedzwa kunzi ndiye akataurwa nemhepo, handiti ndo yaitaura ichiti uyu nemuzukuru. Imi makaionawo sei? Nekuti mbuya vamuchenura. Hameno imi makamuchenura here kana makaona akapakatira? Ndo randanzwa hangu rabvunza muchembero. Inini handina kuchenesa uyu, handina randakawapindura. Pamusoro pako. Ndakarimisa. Alright. Chandakaita kuti ndirimise chinhu one ndakukuudzai nhasi. Ndiroro. Ndakaona hunhu huri mukati mawo kuti mune matemo nehondo dzirimo. Ndosaka ndakachiti ndakuti mufi arwe hondo yani yake, nyangwe zvikaita 10 years kana tikafadzana kwenhasi, asi kana dzinza iri riine mhosva ndichada kuzoona anoenda kwamarowa. Ndopandakaisiya. Tinotenda. Akataura nyaya akavachaja, ndikavati kulipa kana kusalipa zviri kunani, zviri kunemi, zvanyangara kuti zviri kubuda mumusha menyu. Handina wandakachenura, wakandibvunza wakati ndichenure, ndikati handigoni kukuchenurai nekuti mhepo idzi dziri kubuda mumusha mani menyu. Kana nhasi handikwanisi kuchenura kuti iwe wakachena iwe wakadai. Iko kubva musi wekufa kwanga kuine nyaya kumakuwa kusvikira nanhasi tine nyaya pamusoro pechi pemufi. Tinotenda so. Ndakupindurai. Aiwa mandipindura. Kana kuti gogo nditi ndinova ndinolidzira mupururu, handina wandinolidzira mupururu. Tinotenda. Ndichazoridza mupururu kana mweya wemufi uyu usiri kuti ho murudzi urwu uye asiri kurotesa vanhu. Ndapedza. Alright, enderai mberi muchembere nedare. Tinotenda Tsoka. Asiwo mweya wacho uri kubuda muri kuona uriwo wambuya here wamuchembere? Mhepo ndakadzipindura kuti dziri kusangana. Ndakaudza. Ini ndaona ini ndiri kutaura nayo yambuya ndaitsvaga ndaishaya. Kana inini Teererai zvikutaura muchembere kuno baba. Tipeiwo nzeve kuno. Musati kumukutaura kumukutaura tokukumbiraiwo. Mirai ndikupindurei. Pandakazopedzisa dare ndichipendera dare, pandakazopinda panhau yemachira netsvimbo dzemusha, ndanga ndabva padare ripi? Ndini kanyakuita dare kai. Mukada kunditi Muzukuru bhendu bhendu. batsirikai ndizvo. Makabatsirwa nemusharukwa Tsoka uri kupatsanura matare. Ndabva padare ramai ndikati ndiri kuona musha munomu mune nhau yemachira emusha asina kufambiswa zvakadini zvakanaka. Muri kunzwisisa? Ndikabvunza musharukwa uyu ane bhachi ari papa uyu. Baba, imimi ndimi mamukuru. Dzinza rino iri rinoratidza kuti ranga rine machira nematsvimbo aro anomirira dzinza ripi? Rino iri. Zvinhu izvi zviripi? Ndikafamba musharukwa ndopakanditi inini ndane zvangu zvandakupirawo mumusha mangu. Ndikati aa ah, ah, ndiri kuda chinhu chakamirira dzinza. Ndikatosiya ndati hazvigoni kuti iwe ndisiye uine machira aya mumusha handiti ndiri kuda machira anomirirwa nedzinza rese iyeyo akagarapo ndakasiyirana pekuti ndida kuti otore zvako zvaunoshandisa iwe kuchechi kuprofita kana kuti kudii uzouye nazvo patichazodini patichazosangana tisiye pasina ani ane tsvimbo mochichitanga kutenga zvinhu zvedzinza mese muri pamwe chete ane sendi ane dhora ane chii ane chii handipo here ndakasiya dai Tinotenda. Ah, ndinotenda tsoka nekutakadza nokuti ndimi muridzi wedare ndimi makatanga dare handizvo here ndimi mandikumbira katsoka mukati akochera anga ambotekaira tizwa handiro here Pirigari. Eh, saka ndotekaira hangu asi nhasi chihera Eh. pwere idzi dzinoita tuzu tuzu neni Ah. Hawafani kudaro hamufani ku- Wow. hamufani kudaro chiremba batsirikai pamakabatsirwa itendai nemavakabatsirwa handizvo here Kana muchienda mberi moenda Ini mberi. ndinotenda muchiuya muchitaurira Yoro, tinawo marume mukati mematare rega tichiite dare rinopera nokuti Chera. machembere Yes. Rega ndimbobvunzawo sawiri. Munobata here guwa remunhu pasina wekwawo nyangwe ari mukadzi wako chaiye Kwete. adzima maziso mumba. Kwete, Murume Tsoka. wako anokufima here maziso iwewe pasina hama yako iri apa. Nhandi ndaripanda ndikaritsanangura nhandiwe tsoka. Ratsanangurwa Ndabvunza nambuya. zvokuti simba renyu imi Uya wazotsanangura. Hamuiti chiro chekumufi mufi. Vehama asipo hawana kutaura mbuya. Yokusakura ka pane zvinotaura sekuru ka. tichiona hedu zvinoitwa kune mumwe misha inini maiguru wangu akashaika wana wakabva kusouth africa wasati wadzokera kuenda kusouth africa wanomboti dombosvikawo paimba yamhai wedu wotaurira sabhuku wotopinda makuwa wotosa Pasina ana sekuru kana vana hanzvadzi. panenge panga pasitombori apa Kusiyana kwechivanhu. kana Kudako. akanyangadza nyaradzai uyo ka ngaakumbire ruregero patoda kuziya ngepekuti wakauraya mhai here Last time ndakazi ndakauraya ne Aa, vazukuru pamusoro iyi. Mhepo iripo ka inotaura. Ombarume tsoka ivatupo ndiani muchembere ini ndiri chihera ini ndiri maposa maposa hatidi kuti tikane toda kuti tibatsirane ndizvo Mm. tite mukomberano wedare tisatonge tiri kukana kana kurira basa Iye, ndizvo meni. toda kuti tibatsire mhwere dzijekero nokuti kuona kuungana kudai dzinoda kujekera Kuda kubatsirwa. saka maona homwe yangu yamboriramba nokuti toguma tokana toga ndizvo hatidi kuti tikane pabasa iri rematare ndizvo ndandoda kuti nditsanangure dare tisingapikisi tava tichitaura nhau yekuchenurwa kwemupwere ngatiregei kunongedza kana kutendeka rataurwa natsoka rekuti ngatimirei kamhepo ine nguva kane mwaka wayo yosungwa kadara handizvo Taure here yega. mhepo yotaura nokuti haisi yemusha menyu kaimimi haisi hanzvadzi yenyu haasi mukoma wenyu akafa kaimimi handizvo here imimi endai nemupwere chandandingise ndikacherechedza pamhepo dzose handina kutomboiona mhepo yemufi ndopamunoti chiyera haa hagoni kutekaidza rengozi nokuti ika tingari Ambotaura, tironda ndotaura zvakanyanya nepakasiyana. ndikadzikadzika ndokuva ndodzoka ndoti mupwere usati mwe nenyama tumwe nenobva nyika Good. dzimu anorinzwa nokuti muri mhuri imwe chete musaputsane kana kupesanisa mirai dzimu ribude handimorinzwa muchembere unodzokera mbereko asi kana achidzokera mbereko haadzokere imba yekwabamukuru anodzokera kuchizukuru chana chemwana wake komana Amen. nokuti unouya kuchengeta Sandi unouya zvamuchembere. kurera handimarinzwa odzoka kuti ndakafa zvisina kutsarukana kana akanobuda musha kwake achanobuda kumwana wehanzva Ndizvo. handiti wobuda kana kuzvizukuru zviriko ndokwaanobudira kudzimu ndizvo Ambozvitaura teererai kuti tedzai dare ramatsanangurirwa natsoka rekuti sungai mhepo ndizvo zvamaona ndakanyarara ndichibvunza mutupo ndichibvunza kuti mai ako ndiani hakuna mufi ungatadzi kuziva akamubereka Good. handiti Ndingatadza kunyange kuziva mai vangu. akunyika dzimu anenge akuudzwa nokuti anenge akuudzwa kunzi dzokera wakatadzirwa iwe nguva yacho womubvunza anozoti ini ndini nhingi ndizvo Kubva kwakati mai vake ndakazvarwa nanhingi, vachimuudza babangu ndinhingi. zita tsoka vatoti mhepo dzasangana Asi kandinera ndoda kupana nditsanangure pamusoro pemusharukwa. Musharukwa ndoona mukati mezvanza hamuna kundichenera. Unogona kakuchenera dare kuti mhwere dzigone kunosunungurwa. Andiwarinzwa wakachanyanga wakagarira dzimu nhasi ronetsa rotambudza. Ita kungoti zvifambe mhwere dzisunungurwe matare aendere mberi. Andiwarinzwa. Uyo mwana wangu zvaanongoita handichazivi ndoda kuti mutonditsanangurira kuti zvaanongoda izvozvo izvo zviitwa izvozvo izvo mbuya zviri kumbokonzerwa nei unobatsiridzwa muchembere dzokai kumachembere dzokai kuna tsoka takazeni kangu kubatsira akanditiza akaramba nemhuri yake ndomubatsira saka ini ndandiri kumbirawo mwana wangu kuti nemhuri yake wakatiza akaramba kuti chokwadi chibude pachena pane pandoda kuti mhuri iyi isunungurwe chimbomirai pamusoro mbomirai kuita mwinyu mwinyu vazukuru tokukumbirai muise nzeve kune vabati vedare ndine pandinoda kukumbira kuti sahwira eh, vari kubata dare va va timbobatsirana nhau yakaonekwa kumakuwa imimiwo mudare renyu munoiona sei nokuti inini pandakanorwa nayo mufi achifa pachinonzi ada kuiswa apa muri kupaona pane zvakabva zvatanga kunoiswa papi ipapo mufi asati aiswa papi wanhu wachida kuti wanoise mufi paya paya ona pane zvinhu zvaapapi zvapo zvichibata mazita emudzinza iri ndo pandakaramba ndakasunga rudzi urwu kana nanhasi ndinorisunga ndoti ngazvinyorwe futi pasi haangawi mutorwa unosimuka kuenda kumakuwa achinonyora mazita edzinza iri unodei sabhuku unodei mutoro unokwana papi pandaitsitsika papi ipapo wakandibvunza ndikati aa ii inoda kutekenywa kuti chokwadi chibude pai pachena mafambiro aunoita dare rawo ndakatoriona kuti rine hondo ipapo ndakawaudza iyi nyaya iyi haisi yemutorwa bai ndo pamuri kuona pandakatanga kuzorwa ndiri kuramba ndiri kuti nyangwe zvakanaka uri kuita chakanaka kana kuita sei itai paguwa iri hama dzacho dziripi dziripo ndiri kuitira iwo kuti wange wari pakanaka mangwana nekuti asati atowigwa pane zvakatanga kuita sei kuitwa zvikarongedzerwa pai paguwa wakabva rwendo irworwo wabva kumatare uyu wakaenda kumiteyo wakasvika kumiteyo wakaramba kunopasa futi kupi wakanorutsa kumiteyo wadzoka asi mhepo iri kungodii chete iri kungobuda hondo yekubudirwa iyi yakanga yatombotanga mumashure kusvika isvike kwese kwairi kuuya uko saka zvinoratidza kuti mumusha mevanhu ava mune dzimwe nyaya dziri secret dzirimo ini ndichiribata ndichitaura neuyu musharuko uyo ari pano eh, handina pandakapesana naye asi dzinza rese raiti uyu hagoneki hanzwisisi asi uyu ndakakwanisa kumuunza pane vamwe ndikataura naye achipupura shuwa kuti zveshuwa apa kubatsirwa apa eh, apa ndakabatsirwa apa ndaibatsirwa handiri munzwisisa asi iyi yekunditi ndakadai apo ini handipo handi muri panzwisisa tikachiti orit kana yanetsa yakadai mhepo uku iri kusangana ichibuda ichikunongedza ichidii apa mwana vevaridzi ndopawakasirwa muromo nana sekuru kuti muchauya kumba kwedu kana zvese zvauri kuita kuda kufadza gen'a kufadza povhu asi vachaenda chete asi vachazonodura kwana sekuru awasati waswinyiwa baba wachiri kuda kumbofadza kuti ndifadze nyika kana waswinyiwa vachaenda nekuti hazviiti kuti gogo mutumbi kuda kuigwa uyu tese tiri panhamo patiri kuti tikoisa munhu kona pane mazita pane zvese zvine chekuita neuyu chitunha futi ngechekwajombe chitunha chehuku ipapo munoiona yakapakajeka ipapo saka zviri kuratidza kuti mukati mebhora ravo mune utsotsi hwagara huripi huriko hunova huda kufadzwa nyika futi nhasi saka ndakaramba kuwachenura kuti kana muite 50 kana mukaita 1000 ndiri kukupai mhosva kuti munozviziva nekuti makatanga kuoratidza unhu pada kuchengetwa munhu makatanga kutungamira kupi kumberi ndo pandakakonana newanhu ava. Kana zvese zvauri undituzurira kuti iwewe mukotsanjera akabva azondinongedza akaita sei? Handinawo ndakanongedza musha mawo. Ndakateerera mhepo yaitaura. Pandaipa nguva yaitaura zvinhu zvayo. Pandanyarara. Ndakaita pakutanga shaya risati rabuda. Shaya rakazobuda mumashure asi nyaya ndakanga ndatoidini? Ndatoitsanangura kare. Shaya rakazouya rotsinhira haro. Saka inini pandinoda kuti utibatsirewo sahwira. Panhau dzeutsotsi hwekutotanga kumakuwa apa. Ipapo ndopatinoda kuziya. Ndipo pane nyaya dzese idzi tiri kutaura. Munopanjerawo sei? Pamapindoziva kuti kumakuwa akaita zviro izvi ndiani. Tochifamba nedzimwe nyaya tichiyera. Ubarume wako uripi? Ndafanana chiremba paatsanangura. Hanzi uri kumba. Anotekaidza. Hanzi anotekaidza here? Anoita matare here? Chaigadzira chii paguva? Hanzi aigadzira chii paguva? Andoda kumuona nachihera. Ndambokuudza kuti pane asipo. Ambotaura kunzi pane asipo. Inhundira mutsime. Ndapedza. Mirai wari fambe nezvo. Uyu mwana ngaasunungurwe. Uyu sekuru nambuya batsirai mwana asunungurwe. Mhepo dzemusha timbosiyana neyemufi timbotamba nevanhundira mutsime mukati memusha. Ndotenda hangu ipo baba. Pamusoro yemvura ndiri nechichemo changu hangu inini musati maendawo baba mungondibayirawo zani. Zvakanzi mudzimai wangu akanongwa tsoka, imba yangu ibva yapiswa. Handizivi akapisa umba iyoyo, ndiye ndikuda kuzivawo kana zvikwanisa kuti munokwanisa kusunungura izvozvo. Ndingave kana dai mamuri kuMozambique ndingosvikamo, nekuti mukadzi wangu Inosungisa iyo, inosungisa handidi nemajeri. Yakazva. Aiwaka. Ini ndinobata ine ushereketwa. Hanti mainzwa yataurwa kuti murandarume wako uripi? Kumakuva aitsvagei? Mapinduri. Moda kupindurwa kwakaita sei? Hamuna kupumha, mataura chokwadi. Hapana chamapumha apa, mataura chokwadi. Pakana achishandiswa anoshandiswa. Kwete. Pamusoro mukanzwa dare teererai. Taura uri Tobva kudei? tabvunza. Uri kudei? Ndakambobvunzawo here Unoti pamusoro baba. penhau yemunhu uyu musha menyu? Iwe toda kuti Ndakambobvunzawo ubve here kuti apa. Ndizvo. pachazoita nyaya iyi Une hama dzako, Ngaende. une imba yako wakabereka vana, ndizvo. Vazukuru Chimboenda vako. kwaunobuda kwazukuru wako. Wadire kurwisa vana vanyamunhu. Iwe ibva apa. Enda kuvana vako, kuvana vehanzvadzi unotaurako. Chimbosumuka apa. Ndizvo. Apa kwete. Ndatenda hangu, ndatenda. Naiti uchadzoka pauri. Chimbomira kupopota. Nyararai pashoma. Uchipo? Uchipo? Ha? Ndatapa ibva nani? Uyu muzukuru wako here uyu? Handisi muri kubvunzwa. Iwe, uyu muzukuru wako here? Saka ndoti ubve apa. Nenda kunani? Enda kuva hama dzako unotaura nhau dzakaitwa musama wakaroorwa. Kana usina simba ndikupe tsvimbo iyi ufambe wega. O tsvimbo iyi. O tsvimbo. O tsvimbo iyi. O tsvimbo ndikupe simba ibva. Pana mbuya yake wanoda kutozobuda wapa. Iwe ibva apa. Tsoka mopedza basa. Yakazvo andidini svimba yengozi. Regai tichapaona. Pane pandauda kuwabvunza. Pandakati zvikanetsa muchakwira kwamambo Mutasa. Asi warapiwa ngani wandakataura kuti wachafanira kunge wazoripo? Taurai. Ndasina kupataura. Iye wao wakazi wange wazoripo. Banguru banguru awa. Inini ndambobvunza kuti asi ndakaurayawo here pana mai ava? Anaona roko rwako denda kunongedza. Kwanzi murandarume wako ndiye ari kudiwa uye abvunzwa kuti makuva aitsvagei. Tsanangura kuti ramakatanyanga makaita chivanhu kutadza kuripo ratsaurwa natsoka. Handizivi kana kune rimwe rakambopandwa ndisipo. Eh, rakapandwa mashure futi. Rainzi? Ndakazi ndakauraya namukoma tiri two. Akadaro ndiani? Rakabuda pane musikana. Tiri kunzi chinobuda apa handicho handikuudzwa muri kuudzwa nambuya. Makadzipura guva muri mega pasina kana umwe kana inini hamunombotaura mudzipa guva moenda muri wani. Muzukuru, Guva muzukuru, rakashaishwa. muzukuru. Yapera. Hauna kunzi taura muzukuru, dare haringaperi. Asi manzwa zvataura mbuya. Mwana. Chembero nyangarika. Harisiro. Bere romama MV. Toti chembere yaiwa nei? Nebere. Ndizvo. Saka bvuma. Nokuti wakatadza mhepo yakubuda ichitaura ndizvo. Ipapo pekukwetsa hangu handina kuziva Imhosva muzukuru. Inini chandiripo pakunotsanangura handiwanzi kupona kana ana chiremba vakanongedza pamwe vane maonero akaita ena ndione wakaromba anoona kwa naudza amweni nemusharukwa. Good. Inini awesa nhamba wapuma ndakapuma iye. Hanzi uyu handisi kumuona, handisi kumuona. Ataurwa nezvake kunzi anenge ane ruoko rwakasviba mara patetsetse murume wako. Yabvunzwa nyaya dzekumakuva. Ndiye hanzi anodiwa nambuya. Mari bata. Mpwere ubatsiridzwa zviri kunzarauka zvizororo zvabatana zvakaona musha mhepo yakukoka kuti koini. Mpwere uri kunzarauka. Mazvizwa here? Zviri kutaurwa sandizvo. Mhepo yemufi mbuya vati handisi kuiona. Ina namba yona ini. Saka ndotenda zukuru kune anondibvunza here ndioneka yeye Manditi ndochenurwa. Pane panoda kubvunza. Wachenurwa. Asi wagadzirwa kachivanhu chikaranga. Inini baba ako inini ndipo pane dambudziko rangu kuti ndikada kuti nditaure nemhuri yekwangu inini kutondiona ndiri mhandu kubva pana mukoma nehanzvadzi dzangu dzese wausi kuda kuuya padhuze neni bandovataurira maissues anenge aripo kana kuti andisanadzana nawo warubva wanditiza uda kuti mukoma uye padhuze. Uyu baba hapo here? Baba Uyu asi baba here? zvinonetsa apa kapa tabatanidzwa nhasi nekuda kweissue awa handimhorosani nawo ba wakandidzinga. Mukoma wangu Inini ndini baba baba uyu. wangu uyo namukoma wangu uyo nehanzvadzi Uyu yangu ndi iyo baba nenyira uyu. dzakagara pa idzi. Uyu ndi baba Neuyu- uyu. Mwana wako. Mwana wenyu. Eh. Mwana wangu. Ko unoramba sei mudzimu wemwana? Aiwa, ndandoda ndipindure kana inini wadzimai wangu apa wakashaya nditori suppose kuti ndiite izvo ndinoda. Zvino ndinongozwa zviri kutaurwa kuti hazvibvumirwi. Uyu wakacherera kuye mai wake pachake, wamwe hawachadi. Uyu mwana wangu first born, but izvo anoita ari kurasika njere. Apengi wapi? Aiwa, achapenga. Usadaro mwana wangu. Aiwa, achapenga, I'm telling you, because akafana kuti andizise baba tiri kuda kuti tiite zvakati, tiri kuda kuti tiite zvakati, asazene kuti because ndiri kurwara. Nawiri apa hanzi Kutadza vamusutaurira imwere. mwana sei. Pamusoro iyi nhau yabvunzwa apa nemhindo yamufanira kupindura kune Zvakasiyana. uyu dziri kusiyana. Nyaya yabvunzwa yabvunzwa nhau yechiwanhu cheuyu Chemwana. Hamusi kuchigashira Sawira, ngei? pandakapinda mumusha Ndiri kukumbira kuti mutange unditaurira kuti inini Mina zvinonetsa kuti ndikupindure. chiripo here kuita kuti wamwe wangu waka kuda kuti nditaure iwewe. Mina ndipo Ah, ah, inini ndinoti awatauri awa Alright, mbuya wataure taura. waruzwa awa inini wanin'ina wangu nehanzvadzi dzangu dzese hadzisi kutomboda kuuya padhuze neni. Ndizvirundiwadza izvi zvezvo. Chinyaura mbuya ngawataure muzukuru. Gogo. Pandakapinda mumusha mawo Sacheme muzukuru, mbuya wadi munhu anchema vanoenda manje. Ndinoziva izvi zvako neupenyu izvi zvinotiita wakwizizika. Ndinotiita wakwizizika. Pakuwa jongwe rinokukuridza kuna baba, kuna baba munini, kuna ani. Handiti manzwa nhau yataurirwa uyu yaabvunza apa kuti akapisa umba yangu ndiani. Pakaita bhechu wamwe achichema panapa mutumburi apa wasina kupinda waya iri apa mwa mukicheni umu nehondo idzi. Asi pandakapinda mudare ravo ndakawadzora ndikawaudza nhau inoda kugadziriswa iyi kuti muzoone nditore machira euyu uyo ndichiti tsvimbo dzako ngadziuye musha mutange patsva. Dambudziko riripo pauri kubvunza nekuda kudii pese paurunzi hamapo. Nyaya inoonetsa ndeyekuti uyo akaita n'anga yake, uyo oita n'anga yake, uyo oita n'anga yake, uyo oita n'anga yake, uyo oita n'anga yake. Apa musha ichi iwani. Asi uyu nango makamutorera nhumbi dzese nhau dzakadzi nakupera. Good. Hadzina shuwa. Muri right chiremba. Ndedzipi mbuya mungondonditsemurira ka? Munonditsemurira kuti Wakatanyanga dzimu ukaripisha. Hanzi wakatanyanga dzimu muzukuru ukaripisha. Uri kuinzwa here Shona? Ogarira tsvimbo gadzika tsvimbo pasi kwakudzigarira. Kugarira tsvimbo. Ndiwe mukwereve. Kugarira tsvimbo dzipi? Ndiri kutsanangurirei muzukuru. Musha wose une dzimu. Ndizvo. Musha wose une mudzimu. Iwe ndokutsvaga dzako nhumbi. Iwe ndokutsvaga dzako nhumbi. Nhumbi huru dzisiri dzemumusha. Nhumbi huru dziri dzemumusha. Asi wakaenda kakumasahwira wakaenda. Wakaenda kumasahwira wakaenda uri woga. Isiri kamhosva yako. Yanga iri nhau yekupambara. Yanga iri nhau yekupambara. Asi mukupambara. Mukutsvaga. Hakuna kupera nhau idzi. Hakuna kupera nhau idzi. Nhau iyi mbuya ndikutsanangurirei. Ndaiva nehanzvadzi yangu yairwara ichiita fanika kunga kuda kusvikirwa iri kwamukwambo wakati wakazi pari kudikana chii machira iwayo ndiwo akapiswa iwayo ndiwo ndakandochengetawo uta hwangu ndiwo ndakatenga ndega inini kuti ndikupokana rehanzvadzi yako nerangu randiri kupiwa rehanzvadzi yako nerandiri kupiwa rakasiyana vari kuti iwe wakaenda kumasahwira uko wakaenda ukanotanyanga ukatora nzvimbo ukadzigarira kureva kushaisha chivanhu chikaranga Hakuna munhu unokumbira mudzimu wake ari ega. Hakuna munhu unokumbira mudzimu wake uri oga. Kuchema kuti vari kuramba kundigadzirira. Gadzirira nekuti hakuna hakwanisi kugadzira zviro zvake ega. Ari ega. Mbomira muzukuru mbuya ufambe nematare. Mbomira muzukuru mbuya ufambe nematare. Munhu akavhiringa zvinhu ndiye uyu. Akanditi urunamatire but ndandaomerwa akanditi usanamatirei. Mbomira muzukuru mbuya ufambe nedare. Chechiba. Uyu muswero wakafa mukadzi wangu anga ari mumba make haana kuuya kodi nadzo nadzo ndiani this one nanhasi hatikwanisani ba musi wafa wacho iyeye iye Musataure yekufa haisi yekutaura mbuya teerera naye kutaura mbuya ndeyetsvimbo dzako nezvawakanowedzera muzukuru yevanhu wakafa anhu ambuya handidi pano ndeyekwamambo pindura zvikutaurwa nambuya uteerere kana kuti zvauri kuudzwa nambuya mbuya vari kutsanangura kuti une machira awakaita awakaenda ukaita woga tsvimbo dzako ukatora ukagarira kureva kuti wakashaisha wakatanyanga kana shona itaura nzi wakatanyanga une zvawakawedzerera muzukuru pachikaranga ndakawedzerera chii ndicho Mudzimu hautengi unobuda wega Mapedza ndonyaya iri unetsa iyi. Ukatenga mudzimu watenga ngozi watenga chikwambo. Nyaya iri unetsa Hakuna kumanje. sahwira Handina anotsvaka. kutenga mudzimu be Ini ndoripanda ndoritsanangura nhumbi waibudwa here waiteka waitenga nhumbi waibudirwa here ndozvikubvunza mbuya nhumbi dzakatengwa ngedzehanzvadzi yangu yakanga Gati ichi rangu riri kupokana hanzi rangu riri kupokana nerako nokuti vari kuona kuna iwe kwete kuna hanzvadzi yako saka zvinhu zvacho ndezvipi zvandakatenga inini ndouya musama hanzi ndouya musha mako tozviona rakacheka nyika auyai zvenyu Tingotsvaga mari dzacho ticheneswe munhu. handapedza newe hanzi regai ndipedze uku Ini ndoda kuenda. hanzi aupedza basa da kuenda pamusoro itsoka Taura itsoka. Pane pandiri kuda pane pataura munhu uyu pandoda kuti munzwisise muone kuti tambo dzaka nyangwe musi wandakapinda mumusha ndakamubata bhururu wangu ndikataura iye akataurawo pari kukonyongwa nyaya yese pa 1 2 right mira uye akataura kuti ndakaudza mwana kuti munomo hamuitwi zvechinamatoba uyo anoti ndakaenda kuchinamato Ndapererwa. mushure mekunge ndapererwa muri kupanzwisisa ndopaya paya pandati kana muda kupagadzisa panhu apa Pane utsotsi huripo huri kufanira kunyatsa kubatwa zvakanaka. Ndosaka inini ndakanga ndaisiya pakuti tsvimbo dzeuyu machiya zvese bvisa iweiwe zvako futi bvisa. Anobvisa seko achiti handina nhai tsoka. Mina mina unobvepi? Musi wandakauya pamba pake awo deo pakabva sagiresi. Asi pane nyaya da kuti ibatwe kana kuti mufambe nayo haina kubvira yanzi tsvaruba pauri bvura bvura wachienda pane nhau yemudzimu waibuda watete waiti tete kana ari kumurume uko handiti ka aiuya mumusha kana zvakupisa aiuya pai mumusha iwawa ndiwo waiziva maomberere awaiita asi nhau iyoyo yaidudzirwa kuti ine huripwa hwayaifanirwa kuitwa ine bhande reurwere hwechi hwepfungwa murudzi rwevanhu ava ndandakanyarara hangu ndichitarisa ndakaitaura nyaya iyi ndikazosvika kusangana nenhau yandakasangana nayo ndikati hakuna tete aisvikirwa aizouya pamusha anga ari kurwara uya aiwa ndo nyaya yautaura baba niye wataura asi mbuya havasi kutaura nawe machira atete muzukuru vataura ako api yacho handina handichigirike pamusoro iyi Ndinoadii? Pamusoro iyi. Uta ndakatengawo netsvimbo yangu yekutaura kuti chinhu zviri pai. Pandakafamba nhau iyoyi. Zvino ndo zvakatotorwa izvo izvi zvibva zvapiswa zvikanzi hazviiti. Imimi chikorekitai kuona une tubhobo tiinyi mochiita muno mune hombarume inochengeta mhuri. kuti igare zvakanaka nekumabasa awa samukotsanjere ndiwo akataura eh, dzitoriyo dzakatotorwa nasamukotsanjere ukanzi isa papamuye mudhishi zvikatozitora mvura udire pamusoro padzo awa achirwara abva apiwa mvura yacho zvikanzi inwa chibva aenda kugezesa abva agezesa zveshuwa abva azi wapona Unoda kuenda? Ende nanhasi. Zvakaitirwei? Zvakaitirwei? Mumba idzi tsvimbo idzi dzinogara mumba meuyu ndo ndiye chigumisirwa mumba medu. Inini. Pamusoro ini mukuru. Good. Yauya zvakanaka. Wari bari wari kuzvibva. So imi maindituzurira muchindiitira bundibuditsira dziso. Zvese izvi ndakakuudzai. Inini inini ah, mina sawira. Ah, ah. Mira mira mira. Maindituzurira ndakakuudzai zvese izvi. Mambo manga mutaurira kuti apa pakataurwa, apa pakataurwa. Hapana chakasara. Rakapandwa iro. Asi mukuita mafineni. Baba wani zvinhu zvacho zvakaita sei zviri mumba? Ndati ndinouya. Purazi pana ndozwa chihera kana sekuru tsoka kana Haana nharo haasi ndada kuramba. kuzwisisa ini kuti kumakuwa uko kunhau kuti izonyanyobvonetsa kumakuwa uko zvakaiswa here ndiye uyu murume uyu tibvirewo unga tiri pakambojeka ipapo kuti zvakaiswa here nemurume uyu zvinhu zvakaiswa mumakuwa uko kuti zvionekwa Ataurirwa murume uyu haana kuchinaba Handina kuona musharukwa akaisa musharukwa uyu Handina kuona uchienda makuva makuva hanzi handina kuona uchiendako handina kuenda iwe ndandotobva kurufu inini ava vakatopfuura aitaura kuti uyu ndiye auraya mai wedu saka akangodzikana asvika paumba apa ndiri kumutema tema ah. Muri kusanganisa nhau yange yakumberi tiende mberi. Hapera tikuti uyotaura yotaura musida kubatsirika. Dare rasara nderekuti Imbonyarara ndakutura ndakudzosa dare kune vatanga naro dare. Nekuti hamudi kuteerera. Chiyera unojata. Kutoridzoserawo futi ko kuna Samukotsanjera kuti Samukotsanjera vanhu venyu ava. Nekuti kana musingabatsiri kwazukuru ana mbuya anokubatsirai sei? Chinyararai izvi. Nyaya yekumakuva haizi kutaurwa here Nditaure zvingopera. Yapera chiremba wati ari kuuya kumusha. Rega nditaure pangu ndipedze. Votaura pavo pedza, vataura pavo pedza. Torai chiremba handisi kuti muchatora ani kana kuti muchatora Ndimi muri vose. kutoenda. Ndizvo. Ah, Imi marati varapwa ndo vanotaura chiremba waanoda. Hamusimi munotaura muchembere. Handisi kuti vachatora ani motora chiremba vopedza nawo nekuti dare taita mukumbirana harisi dare munhu mumwe chete. Dare roitwa dare remusharukwa. Dare remhepo yamai chimbosiya rakadaro uyu mupwere wodini worapwa. Iwe nhau dziri pauri dzogadziriswa ndatenda. Asi waudzwa kuti hauna kusviba maoko ako. Tinotenda. Dzakashatirira dzakanaka dzakanaka dzacheneswa tsvimbo dzavo mugoma dzavari kutaura. Chera watopedza waenda mbuya. Watoti kana muchindida mozonditsvaka. Tatora watauriwa. Yawatotaura. Pamusoro ivana sahwiri. Inini ndauda Chera kuenda. wapedza. Regai ndiwene kaneneni. Shamari ndoda kutaura neni. Tona naso. Usandiwenge. Vanambokuenga. Ah, mira, mira. Unhu hwauri kuita huri kuratidza kuti une une mafi neine kana nemutumbi uno. Usandiwenge. Musha uri kurwara ndewenyu. Ada kugadzirisa chiwanhu chemumusha ndini. Hamusati maziva kuti pamuchazotsika nepamuchazoperera ndepapi. Saka dadai muchiziva pamunotsika nepamuchazorara munhu. Iwe unogona kusandida uri one neuyo muri two. Dzinza rese rati tiri kukuda kunge uripo simboti. Mambo bva ati inga uripo. Unondirambidza. Amira! Nambokurambidza ibe ini. Ah, ah, pane panoda kukubatsira. Pane panoda kuti tiwirirane. Unzwisise. Unoita sei? Ipapo ipapo vamukodza njira ka ndofunga nawo kutaura kwayaita ka ini handambokufa ndakuwenga ipa basi ndakataura ezvazviri kuti amukodza njira patakaita Uchiramba nawo pazvingerengere izvo zvedziko randisina kubwera. Zvipi? Dziko randisina kubwera. Ndisina kubwera chimutumbi changu kusvikira zvino zvino. Inini handina chandinoda kwauri. Wazvibva. Kana musha wenyu uri kufanira kugadziriswa. Haugadziriswi nekuti dzo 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 zvamuri kuita. Muri wana pamatare echiwano. Hapana chamati matanga kugadzirisa. Nhau dzetsvimbo dzemusha chaidzo chaidzo kuti muzive kuti ndiri kuitangira papi ndichoipedzera papi. Hapana chamunoziva, munoziva nharo chete. Unogona kundidadira nhasi dzimu racho remumusha chizobuda uchinzoruda zonzi ngauye panosawira tangwena kana uyu ngauye kana uyu ngauye usiri iwewe bauri undidaidza unoona ndiriko nii ndadaidzwa nemhepo uye anenge adaidzwa nemhepo tawirirana saka kana muchiranga masoko enyu zoziwai mangwana Ndinoda kutanga vanhu vari kutaura ka ungazi pane daka randakaita nemamukotsanjera imi. Eh. pamairanga mudzvingerengere umu Mupi? Kunini ndakataura kuti andikanda ndotaura izvo ndakataura here pane zvindakawanziridza here kana ndakadinini rega ndikubvunze aiwa imimi ndimi makuziva kuti zvakaipa manje imimi atete iyo nyaya yenyararai ndutana amukotsanjera inini iyo nyararai ndutenda ndutana amukotsanjera pamusoro iyi pawaitaura kuti handioni ndepapi uchipataure nhasi ini ndakapinda mese mune tsvimbo nyaya iri kutaurwa iyi ndakapinda nemo saka pawaiti handioni papi ndikubatsira nyika yese wamwe wakandimirira so papi amukotsanjera ndofunga inini ka matoro ndakaita handiti ka ndakataura kuti amukotsanjera muhanzvadzi ichibudiwa ichitaura maererano ndini handiti ka ndakataura kuti ipapo amukotsanjera inini ndiri kupokana napo ndofunga ndakataura ndikati, "Ah, inini apapo ndiri kupokana napo pakuti eh, handina kuwirirana nawo because hamuna kupindura ba kuti shuwa mukomana ndaona ndizvo izvi mazuva sei ndakarega saka kana yakadaro ona mira sei ndakarega kukupindurai imhosva here ukaenda pana chiremba kuti chiremba ndiudze urwere hwangu handizvo chiremba obva ati "Ah, handisi kuda." Amukotsanjera Imhosva ndofunga kana ndakakutadzirai kutaura handiti ka im so sorry nyaya yacho im so sorry Zvakanaka ndatendawo ndinokuregerera asi mutauriro wakadaro nyika yese ichibva Ndinozoguma Ndate ya ndate Mukotsanjera kana ndakakutadzirai mukutaura ndati I'm so sorry ndatendawo dare. Zvakanaka sawa. Ndatenda. Rimwe shoko rangu rekupedzisira ndione kana une vanhu vekwaJombe ngerekuti musataure manyepo ba. Kana muda ubatsirwa musatokonye tokonye zvakawanda ba, hamuzobatsirikiba. Vaprofita vanoramwa kana kuti n'anga dzacho dzinoramwa. Itai rudo mubatane pamwe chete, chokwadi chinoita sei? Chinobuda. Ndoda kuti mufambe zvakanaka hama dzangu, mazviita henyu. Saka ndinokumbirawo kune mwana wangu uyo kuti asunungurwewo kuti zvisarambe zviri kudini zviri kunga zviri kundomuvhiringa ba. Pane mwana wangu apa. Kuti oh, zvaita here kana kuti tozobatsirwa sei kuti zvirege kuramba zvichiuya kwaari? Ndaifunga kuti munoita so, munogara pasi imimi semhuri mowirirana kana yanhau yekubatsirwa kwake, muchida kubwera naye mobwera naye, handizvoba? Asi handidi kubatsira munhu ari ega, ndizvo? Asi zvazooma totangira papi? Asi pandakavenengana nemi ndakati dadai henyu tichazoita pachipamwe iyi yechipiri. Pasara kechingani? Pasara kechingani? Kechingani? Kechitatu kuti tionane nemika. Endei basi posi tapapiri pasara pechingasi. Ndinotsvaga masilipas. Akambodai imi muripo, nditaurirei kana ndinoda kuti ndisvike kwenyu, ndingosvika, handimboregeri ba, ngokuti hazvibatsiri ba. 8 years munhu akapetwa, zvinogumbura. Mudzimai wangu inini namakamuona chaizvo, hamuna kumuona. Ndine challenge yandinayo panapa. Ndaisa effort. Chiremba wauya. Ava chiremba wauya. Ndofunga maindivharira muchipa ndovhara nyaya dzinoti munhu asauye bani. Ava ndavasimudza vachirwara. Saka nhau iripo ndeyekuti mishonga yavo inayo ka. Watanzi kuti ndiye kutaura nazvo hospital. Watodzoka futi kumba. Unorapiko. Saka ndaona kuti ndatosa mvura dzekumba. Kuti ndikaenda kumba ndikasazvadai so mangwana kwanzi ndikapedza muri mbwa dzangu. Wakandishedza mai kundijata. Saka vana Jombe vachikumba zvezvo zvekutanga zvinonzi hamusi kubata kana chiika. Ndikupa kuti mupinde mhomwe dzenyu mungadze mari yachiremba wadzungwa wona. Yekuti